Zita rangu ndinonzi Roda Mirimi, ndinopindira paMupakose Church of Christ. The following recording was brought to you by www.churchofchrist.co.zw. Church of Christ. Do we know the purpose of men's workshop? Personally, I'm not presenting or preaching, but I'm facilitating a dialogue after a long break. So, takaona zvakakodzera ana brother Tsiga senior netimu yedu yemugreater Harare kuti titange means reviving our workshop. Saka reviving hakuna presentation, kune discussion, direction. Saka everyone achadi manje anenge achipa contribution. Inini zvangu, there was a time when I wanted to, and I resigned to a group. No one responded except a lot of them who came direct to me. Said, no. I'm going to resign. The reason why I wanted to resign was that apana that chivita chatukuona utugite. So we seem like ourselves like to meet our placeholders. And tikaona hakuna wrong one going to push out under these circumstances. But anzaiwa gated. Saga Nas, we are going to discuss about revival. We are going to discuss about order in the church, about the love, and then the importance of strategic planning. Those are the strategic document. The main objective that I used to put it in because Mangwana is doing a son, that is it. Valley go, but I don't buy it. Saka tikatura mukana uno wekuita futi another sermon tinodzoka kuti go tisachimanyika tisina kugadzirirana kuti kana takuti on a first day of the week murume kana tinga anza aiti zvakati ndezvipi zvinenge chitwa. Saka I believe the men's workshop are there to file each other in terms even of the sermon that we should deliver, in terms of even the planning of the day, in terms of other administrative. Kuti katadzoka kumasangano kwedu tinodzoka tiri vanhu vari chimanyika vanozodzizoishuwa vanhu vari kuatenda maworkshops. But tikaya kuno kuti akapedza rudo rwakadai ndozvorupadza kuti mangwana. Saka inenge ikodinyosere yemari idzo yakutoita kunge like another congregation, isn't it? Yakutoita the men's meeting congregation. Yet men's meeting is there to sharpen each other as a man, so that when we go back to our various congregations, we become sharp and direct our congregations in a better way, a way that will be able to reach out and win souls to Christ. Understand? Because that's why the messages are Mama did the sermon. For no other day, you must say now. From what's about the potential. But the Jinamaji who plan a wagadi is straight. Satashika Muni, Namunas, the Tatari order in the church. Tatari Ninya good revival, Ninya planning. We are look at our strategic document at Tagatai. Sakatukutizo Satashika about Mona Mango Sunkot in Tini Nigi, the Pacocat. Tini Nigi, the Pacocat, but order, planning it kuti vana ndevatu vangu variko anzvi tina secretary of the day because toda vanosvika tizokuti pane anga aitora resecretary kana tito brother tinofa hapo who can be our secretary of this workshop munhu anofarira zvake zvekunyora anogona kucapture yes information ichabuda futa but paripeda munhu anozotipa kasamari ane talent racho. Yeah. So, yeah? Guessing. But you can go better immediately. Understand? The workshop, by the end of today, you hit first in your own money. My WhatsApp farm. All right. And then you also spread. As if it's studying to spread a movie. Can find it when I think what my city when I think is my zone. I say, Andrew, so our brother gets going to our secretary. Thank you very much.
chinhu chakaita sei ndo spirit chida iyo. Chatanga neuku mutaura zita renyu, hatidi kutaunza kuti ndinonzi brother Toperes. You were not born brother Toperes, but I was born Panganai Toperes. Nicholas akazoramba kuzoshanda ndaizwa kuti chema tumfana azinzi Panganai Nicholas Toperes kutetwa. Saka toda kuti zivane. Ndinonzi Cyril Kuwa. Kuwa. Ndiwe panapa pachitungwiza Church of Christ. Okay. Ndogara muEmu. Ndinofunga kuti vazhinji vari muno vanondiziva. Thank you very much. Wakaita sendasa kuzivi ndatoziva wani. Ndikondora tafure nyika tsinga. Ngasingazi kuti tafure nyika. Taipaziva. Ndikwa second of course in the whole of Zimbabwe. So, ask me what is your expectation for today? Muzazodzoka kuti tatasira ipapo. Asi maifunga kuti chii chamunoexpecta kuti kuinspire every member ari pano kuti aone need neimportance yeworkshop to sharpen ourselves to be better vessels for the Lord. Inspiring, motivation for better what? Imam sazotaura nyasi inspiration chii chamunoexpecta kuti nasi unoda muno workshop unoda ndine 1 2 3 or 1 or 2. Right, ndoexpecta kuti se position handiri semurume mukati mechechi ndombori chii ndinofanira kuti ndiite. Nandizi. Saka his expectation kuti after muno he must be able to understand his position he as a man. Thank you very much. Sumukai nasi musumuka kusiya wane problem sumuka. Inini ndinonzi Edwin Muchenje. Jemedzi. Yeah, don't Edwin Muchenje kana kuti Jemedzi. Mukunoura manje. Zvinobatsira makataura na brother Jemedzi vaya. Ndine kuti kurera brother Muchenje. Usaziva kurera vachi ndine wako. Saka vasitara vanokuda. Ndinopinda kuKambuzuma Church of Christ. Ndichigara padhuze imwe munonzi muInstitute Mgomo nemakudo. Ndinofunga kuti ungano ino tisimudzirane pamweya uye zvemukurarama. Ndakachifunga kuti tine dzimwe hama vamwe marume vakafa vakatisiya nemhaka yeCovid. Tongoyeuka hama dzedu pana varume vakadzi vakatisiya nemhaka yeCovid. Tine vazhinji vedu vakatwa affected vakarwara neCovid munyika muno. Vamwe vachiri kurwara tongovanyengetera. Tinenguva refu yatakagara tiri mudzimba tisingasangani. Saka mukuonana kwatinenge tichiita kuti kukurudzirana kuti aiwa ngatienderere mberi. Let's light the torch and continue moving. Madam Yes. Ndinoitwa Genius Goto. Ndinopindira pano pachitungwiza Church of Christ. Ndiri kutarisirawo kubva pameeting ino ndikutarisira kuti tichave tinoitwa equipped sevarume kuti patinodzokera kunyange kumasangano kunyange musociety matinogara tione patinotangira mukuparidzira shoko raMwari. Thank you very much for my genius. Ndinoitwawo Kalungu Mutero. Ndinopindira pano pachitungwiza Church of Christ. Ndiri kutarisirawo kuti zuva ranhasi richaita remedial measure iro richave nokuti controller kungava nokutidzora mune zvimwe zvatachirasika tave nenguva refu tisingasangani kuti tikontrolane kana kudzidzisana sevarume. Kamutero andizvo? Kamutero. Yes, tinotenda nokuti even mushonyo wakanaka. Ndinoitwawo Kenneth Kuzinya. Kuzinya, okay. Ndopindira kuzengeza Church of Christ. Matarisiro yangu ndeyekuti zengeza Church of Christ. Tarisiro yangu ndeyekuti somati mimi simurume afanira kwakalongeka. Aiwa kuti patinobuda tinenge tadefina kuti kurongeka chii chiri muCovid kudai. Kurongeka chii order. Ndakudefina zvakanaka vamwe vatinoiziva. Ndoitwa William Mwakalia ndonamatira kuzengeza. Tarisiro yangu ndeyekuti petikapedza muungano ino zuva ranhasi ndiwe ndane njere kana kuti
mashoko akakwana ekuti tingasimudzirane sei kumasangano because kufa kwekwaita kudzika kwekwaita musangano warume hazvisi kuva musangano warume chete zviriko kumasangano kwedu pakapera covid maatendensi emasangano adzika zvakanyanya saka tingakurudzirane sei kunyange taenda kumasangano kwedu tozondotarisira penichabva panodzora nhasi. Thank you very much, my brother. Wakati. Charles Nyamombe from Church of Christ. Inini hangu Charles Nyamombe. Makati you start some two ago. We enjoyed the hosting. Thank you very much. Inini hangu tarisiro yangu hangu sevarume. Ndinotarisira kuti patichadzidza tigozokwanisa kuziva matalents edu. Mumwe nemumwe azive tarenda rake, chipo chake muchechi. Kana uchigona kuparidzawo wonyatsoziva wofamba neside iro, wachigona kuimbisa kana wachigona kucheya chaiko chaiko woziyawo, kwete ngoti nenyaya kuti wagona kuparidza ngoti nekuti ndiri murume ndiripo ndofanira kuita sei tichiparidza. Zvinobatsira kuti chechi ikure, chechi enebe nekuti tine maproblems atinosangana nawo musangano ekuti pakarongwa program toboti nhasi isandi sore ipamwe ndicharebesa toboti nhasi isandi amuna kurebesa ndokushope yacho toboti nhasi isandi powa panzi parongwa program next week pamwe zikana kunzi ndivanyambo vangu paridza kuna vamwe vasingauyi why because pamwe haisiriyo area yako at least munhu ukaramba uri kuarea yako kana uchiparidza wobva waparidza kana uchiimbisa wobva waimbisa chaizvo kana uchiita chairman kuna wandoiswa nekucheya chaiko chaiko unyazoona kuti munhu zvinoita hazvine order at least iwo tikaziya izvozvo zvinotibatsira kusangano rinokura. Brother Charles mataura vanga vatopinda order in the church mapinda inonzi Albert Mashish topindira kuWestgate Church of Christ. Zvandanga ndi expectation yangu imwe yachona inenge yatoita watered down a bit. Ndanga ndichifunga kuti semusi wokutanga kusangana varume after a very long time the church was going to be overflowing. I'm expecting fellowship. Unfortunately I've been proved otherwise, but anyway fellowship can still go ahead nevanhu vanenge varipo. Then the second thing is the topic iripo after a very long time obviously vanhu kuti tiende forward we want to plan strategic planning for us to move forward because we were stagnant. Tikangotanga kufamba mwana umwe anaenda kwake. Saka ndikuweza kuti ndachifunga kuti pamwe tichawanda totaona the strategic direction church yozoramba ichikura. Noti tikaramba takadai pamwe tiri kungotaura strategy kune vanhu already we have a little bit of strategy because ndo vari kuda kuuya vamwe vacho havapo. Saka ipapo expectation yangu inenge yatoti save pichana asi zvakakosha kuti tirimo tidzidzi pamwe vamwe vachazongouya pamberi. Koma brother Mashish. The percentage of the darkness in the world and the light. And I mean, I start to pay 60%. That's what light is bigger. Darkness is like one this light. Light carry what a revenue to put that. So I'm saying. I'm not sure. I'm not sure. We see what how many 6 to 6. Okay, it's cloud. Okay. But it's cloud. We have the light. Okay. And they can understand that this strategy and the planning to be there. You need to go back and influence at least 10. Then from there, that can also share and one. And I'm so happy. But thank you very much for that one. Your expectation next workshop, one. Ndonzi tarisai kuzinya. Ndopindira pa Warren Park Church of Christ. Warren Park. Yes. Kuzi karikai. Tarisai kuzinya. Tarisai. Okay. My expectations pendaya pano chokutanga ndaifunga kuti munonga makazara mu. Then chechito taga tine nyaya yestrategic planning yatichadzidza nezvayo. Ndikuona kunge kuma-churches kwedu hatina strategies, hatina chinonzi strategic planning, tinongoplana zvinhu. Like for example, program musi weSunday inogona kurongwa musi weSundaywo. Saka ndoti tikadzidza about strategic planning tikanopawo ma-churches kwedu kuti chii chinombonzi strategic planning uye tinoishandisa sei kusimudzira machechi edu.
zvandiri kuexpecta kuti ndichabva muno ndakudzidza ndaziva about tinongoplana ipapo musi kuti congregation every day kutokurawo vana kutoberekwa ipo musi wesande planning ndotokulana sekudhururu sekurongo kwete sekutokukura kwacho kumukusha inoitwa brother chakawira dhururu ndabva kuwari pachurch of Christ. My expectation is that this meeting is going to chart the way how the church can operate in this COVID-19 era. That's the way forward. Mini ndoitwa Chakomborwa Tsiga from Second Church of Christ, and my expectation ndeyekuti tiziye kuti how the work of the Lord should be done in the church. Sema youth ari kukura. How? So the answer was what you want plan. Thank you very much, my brother Tsiga Junior. Rangu zita tinashe no motsveriwa tizvibudise pachena. Ndinobva kuZimuri Church of Christ. Tarisiro yangu muungano yataita zuva ranhasi ndauya ndakatarisira kunzwa kubva kuvakuru kuti vacharongei kuti suwe chidiki tizoteedzera. Ndo zvandafambira. Hanzi tauya kuzotarisa kuti vakuru vacharongei. Nhasi nevadiki vacho muchatiti mucharonga sei? Tese tete pamuchi. Thank you very much for that expectation. Brother Tinashe, good singing. Na brother Nganoimba Stega. Charles, brother Charles. Challenge identification is very important. Tinoimba madhaka mujiti asi kuna vanhu vanogona kuimba. Ngokuti muri kugoga pamuri kuita tesisi. My brother. Yeah, ndoitwa Shine Murambiwa Burada. And brother again. Oh, okay. My expectation was sevarume tichange tichisimbisana tichikurudzirana tirambe takafokasa kuna Kristu Jesu. Zvikuru sei nguva dzakadai tine pandemic yeCovid-19 topanana zvakare maideas how to run the church. Kusimbisana ndokwatafambira munhu weti rakanaka kuita sei kusimbisana zviro zvaoma that's the purpose. Very true, my brother. Thank you very much. Indonzi Cuthbert Kwena ndonamatira kusengesa Church of Christ. Ndauya ndakatotarisira kuti workshop dzabetika kare. So to say this in and personal apana zvadaidzidza. Saka ndotarisira kuti kubva nhasi workshop ino zvienda mberi zvidzidzo zvatichawana zvinge zvichindikwezva kuti ndirambe ndichida kuya kumaworkshops mazvitete. Hanzi ifeedback yavakutora mazwe hanzi workshop ndayatenda asi apana yakaita sei. Saka toda kutopa vene mutsauko bva zvichienda mberi. Saka ndo mafeedback avo musabhoyi kana kana mambori taimboitama kuti kudhara asi ndo zvamataura which is very good. Handizveni? And that spirit is very good. Haisiwonekwi nemaAfrican. MaAfrican tinonyepa. Toti good tichida zvinhu zvakashata zveni. Kura ndakadii tedadii. Ndozvitiri kuuraya masangano izvozvo. Hatikwanisi kuti izvi hazvina kunaka paizvi. Ukauzoti hazvina kunaka unobva kuti tahasha upenyu hwese. Hazvifanirwe zvichidai. A man must be mature. Unokorektwawo uchikorektwa vamwe vanhu. Handizveni? You are not being judged, you are being corrected. Because there's a difference between judgment and correction, but there's a thin line. So anybody with an attitude the judge way or the correct. So a mature person and not the correct at the judge. So we only have one judge, Christ himself. Thank you very much. Indonzi takudzwa gezi ndopindura pano pachitungwiza. Expectation yangu yekutanga ngerekuti ndichaonawo varume vachibuda vakati wandei sezvo iri workshop yedu yekutanga in such a long time. Chipiri takawanda kudaro tosimbisanawo mukunamata yekungodzidzisanawo zvinoexpectwa kwatiri sevarume mungavewo musangano kana nemudzimba dzatiri kutungamira sevarume. Yechitatu ndoyataurwa namukoma wangu panapa. Ndakatomboatendawo maworkshop kubvira ndiri mayouth but
anga asingazondisiye ndine chidokwa chekuti next workshop ndive tinoda kudzokawo unlike mamwe maprogram atinoita sema-great sunday nemachichichi. I think zvinoda Thank you very much, my youth. My youth are out of but you are not moving. I'm not moving. Mukusia, bichana. Mukusia. No, mulabu you go on. You might better. Saka, we are here because you are here. We are going also to what to assist us to come up with a good thing. Brother, right, ndetwa Farai Hamadi ndopindira pasengeza. Expectation yangu yekutanga is met pakuti ndanga ndichitasira kuti vanhu tichasangana here sekuronga kwakwaita workshop now that we are here. My second expectation is revival for me, for everyone, spiritual uplift. Ndoba ndiri kungotanga napo zvakawanda zvandiri kutarisira, but once men are revived, once our congregations are revived, tikange tasimudzirwa zvimwe zvese izvi zvinopinda muchoto nekuda kuti tinge taakutopisa kudhara. Revival, kupisa, kudziya. Saka aiwa zvinotopinda. Thank you very much for that. My brother. Ini ndinonzi Wellington Nyoni. Ndinopindira kuSimri Church. Mimwe mitungu. Wellington Chasu Nyoni. Ndinopindira kuSimri Church of Christ. Ini ndau yandine chidokwa chekuti timutsane moyo. Number one. Number two, issue yangengeri kuchallenger. I want to challenge each and every one of us. Kuti, what is it that you are doing? What is it that I am doing for the church? Inini ndega ndisakabhoda kutaka kublema somebody else kana kuti madhara asikuita zvakati kana kuti vamwe asikuita zvakati achiguma achiramba kunongedzera. Inini, what role am I playing? Saka kana ipapo ndikabuda ndine anza ipapo zvinondinakira kuti tikwanise kuita sei kufambira mberi. Thank you. Inini, manzwezi. Saka asi chatangira ndichiti inini is in the outside, which is very good. Nonze, but you want to introspection and self-introspection. You evaluate yourself. So one gets it out. Thank you very much, my brother. Ini ndinoitwa Tondera Igonzi. Ndinopindira pano paChitungwiza Church of Christ. Takazwa nembiri ngoya anonzi Tondera Igonzo. No, tasokona nhasi. Pakanaka. Zvandiri kutarisira ndezvekuti izvo sevarume nemayuthi tine basa ratinofanira kuita. Basa iroro nderedu tese. Rinofana kuitwa nemunhu wese. Saka motivation ndo iri kungodiwa kuti kana taakubva panapa kune vasara handei tinovamotivheta vanouya havaramba, asi nzira yacho yatinoshandisa kuvamotivheta ngaive yakanaka. Uye zvatinodzidza muno ngatibvai tanyatsokuzvidzidza kwete kungonzwa chete tosiya zvakadi tazvinzwa zvataurwa, asi ngatizviisei mumabasa kwete kungodzidza chete asi zvinoonekwa nezvatinoita kuita. Thank you very much. Munhu wese adazwa zvaari kuita asi motivation ndo pane order yataura zvayo. Tese tikuzwa zvekudini asi motivation is the road map. Makanyakutsva panapa pakashaya munhu anopakondora kuti ekese vamwe vanogototwa vasina kanotsva panapa asi munosara notiza mumbi mupa munomu kuti mavaita chii the houses yabata moto asi because hapana a laid out strategy kuti yokubuda. Tese tofanira zva kuti tobuda tobva taungana padom tati ngi moto unongoramba chiuya tichitsva tosamaona manje ka tinoziva vanoti tifana kuparidza shoko. Yes, how takamira padom tisikakavhara moto unoita sei? No motivation, what to make?
Now information, but how can we go with that information? How many? About a plan, strategic plan. There's no way. Even you like it or you don't like it, I said no motivation. Thank you very much, my brother. Indonzi Justin Tichaona Kumunda. Kumunda. Yes, yeah, Kumunda. I'm an elder pano pa Chitungwiza Church of Christ. Tarisiro yangu yengiri yekuti hungu pawe vanhu vakawanda sezvo tenge takavharirwa neCovid. Asi kana uchita adult education ukawana vanhu 5 une full class. Saka kuya kwataita takatokwana zvatakaita izvozvo. Mwari ndo zvavada kuti vashoma ivava vauye kwete vakawanda. Purpose yacho iripo yekuti vashoma kana vachinge vanzwa vanoenda nelight vanobatidza vamwe vonzwawo. Inini ndinofarira nyaya dzestrategic planning ndo area dzangu, saka zvayabva yataurwa ichinzi nhasi ndo inenge iripo. Aiwa, makomborero aya chinhu chakanaka. Thank you. Tofara zvizvira panzi vanga vane tarise kuti edwa panapa endo vari sponsor food vanga taso vanhu vakawanda nesu tivati vashoma tichala. Thank you very much. Kunaka kwezvimwe unoyi kushata kwezvimwe kunaka kwezvimwe vecameraman mukagona kutitaurira kuti timani tiziyane so. Alright, indeitwa tapadzwa tarumbwa ndopindura pano pachitungwiza Church of Christ. Pakuya kwedu I think maybe zvakawanda zvataurwa, but I think chandinowanzoshuwira being munhu anoda action, anoda movement nezvinhu is kuti if possible tive tinokwanisa kuwana strategic planning iri achievable, iri doable, iri tangible, yekuti zvinotozonzi after a week, after a month chotoonekwa kuti for sure chinhu chacho chakakwanisa kuitika. A lot of people underestimate zvinhu zvinoitika or zvinhu zviri possible, vachida kuaima for zvinhu zvakawanda zviri mudenga mekuti kana uda kuzozvisvikira gore rinopera tichiti kwangu kuri kure stereke kunhu kwatakaimeshera for. So something achievable, doable, visible kwandiri chinhu chinganondifadza. Munhu wanachidika vari kuemphasize something that can be achieved, and you can only achieve when you've got a clear strategy. Because clear strategy pane maresults ndo zvatakaronga ava ndo maresults acho, and we got the talent. Haitofunga kuti mamuhaya aka isusu tafadzwa iye ndiwe munhu hatongozivi isu tinobva kuavhonde kuti kune shasha dzakadai dzinotorova manhingini maona kunaka kwechii pamaworkshops talent inronzi tapera chinofa ndauya nongoti ndo first workshop yandatanga kuattend, asi remember kuti ndopindira pachitungwiza panapa. Okay. Ndakatarisa kuti panchabva panapa ndosara ndine zvinhu zvandadzidza zvakawanda, ndokuti ndosara ndokwanzotiko problem ndokwanisa kuzobetserawo vamwe vachazoniteerawo. You want to be equipped. Tinofa is your brother or father what? Paulino. Pane vasvika vasinanga vataura kuti tinotipa your introduction, your name, church kwamabva, your expectation, your full name. Ndokuberekwara ndotanga machizvarwa kuti mwana anonzi John. Ini ndoitwa mudzengerere ndabva kuwife ndoitwa mudzengerere Jafet togara sei togara sei ndabva kuwife Church of Christ. Thank you very much. Expectation expectation yandinotarisira kuchechi ndeyekuti since tabva mulockdown yeCovid vazhinji vedu wanga wakutongofungidzira kuti gathering of us together physically is not of much importance. Wakungofarira kunge zviri pasocial media
of which gathering physically, it encourages one another. Munogona kushare, munhu akabvunza unogona kubva wapindurwa ipapo zvingakubatsira. Whereas the social media you cannot be answered as instant as you can want. Saka ini ndikuona kuti the resume of this gathering yema workshops yakakosha. Thank you very much, brother. Togara sei. Thank you very much. Ini tunaitwa Gift Mahachi, Kambuzuma Church of Christ. So we are rich today. Expectation kutarisha paworkshop ino ndikutarisa kuti Church of Christ izivikane mune dzimwe nzvimbo, kunyanya nzvimbo dzimwe dzatinotarisira pasi pasi. Uzvandoona pane malokesheni ari kungotanga atinenge tichifungidzira kuti vanhu vakangogara kusiri pamutemo. Ngakusvikwe ikoko kuitira kuti basa risimuke muChurch of Christ. Visibility of the church, but how? No, about that. How yacho ndeyekuti ngamupindwe munzvimbo idzo. Vanhu ngavaite basa because the Church of Christ we know zvakawanda asi we fail to answer how. Tinogumira panzira. Saka hapana chinokuda usabva kuti kuanza how. Thank you very much. Apana chinova kutaura kuti Matorere. Oye. You are part of us. Zvino tiri kungosvika wotinoitwa brother Mutuma. Brighton Mutuma. Brighton. Not Brighton. Brighton, yes. Yeah, you are also bright. It is far. Kambuzuma Church of Christ. Kambuzuma, yes. Expectation is? Tabeke tichitaura mudzirana nevakuru vechechi avo vada kuzengerera namahachi. Tanga tichitiri nyaya kutambudzika sitereni zvichida of course tine excuse yakanaka maybe yecovid, asi tanga tiri kunyaya kutaura tichitambudzika sei tichiti sangano ramudhake rakuita kunge ramudhake zvabva zvanyanya kuti imwe nguva isangano hatichatoonekwa ranyura. Tambenge tichitaura imwe ningera chiti iyo maplatform medium edayo tikataura kuti kareko kwakambenge kuchiitwa like even ma TV shows radio ningi aiitwa vanana the likes of brother Magaya vakambenge nechirongwa ichocho. Wabva hacho wangu achiti ndandi kutoona ye7th day paZBC chaiyo pachiparidzwa baba pachiwa basa atiti saka thank you very much. Hansi, in short, she will expect upon a workshop in short. Dai takwanisa kubudikira wakomana. Kubudikira kuti tionekere. Visibility. How? Understood. Thank you very much. Pani anjambo wale pakudikira. Wali kwa. Vajambo wataura titi. Your name, church yenu, the expectation. The chairman, yes. Expectation does not rise. Tinotenda. Ini ndineri kwa tawanda tinofa. Ndinopinda pano pa Chitungwiza Church of Christ. Zvatinotarisira kubuda mu workshop ino tichitarisawo sangano rese muHarare muno kana as a nation ndezvokuti sangano rigone kuva nemutsindo vibrance of the church. Ende inowanikwa sei? Inowanikwa kuburikidza nemabasa atinobata and the way we do those works. You know, we must not hide, but tinofana kuti tioneke sekutaura kwaita brother Mahachi. Chechi ngaita sei ngaioneke. Saka this workshop should come up with a strategy that brings vibrance in the church.
that brings growth of the church physically and spiritually. Kuti patinofamba tichiparidza, people should not ask kuti Church of Christ ipi, but should know the church before we even refer them to what we have done before. Thank you. You've answered our negative. Tachibva kuti asvika pazayojapa zvakanaka kuzosvika panonzi pajamba apa tabva tachiva blank ndopatabvunza tabvunza about 3 stations izo 3 tobvunzawo kune Church of Christ. Church of Christ wako katongana hatiziwe hiyo Church of Christ kutaura Jehovah's Witness here, kutaura Baptist here, ngati Church of Christ handizvene tobatasvika kuti pakonapo bosi tata uchiona ka direction manje taona pakasama what page yanga kanaka ma direction yacho tisvika kuti pakona tamboti rasike futi cave yacho tabvunza futi vanhu tobvunza kuno Church of Christ hapana kachiziya tosvika padhuze chaipa kutata pamhiri apo Church of Christ madzimai kuda kaona pombo pediti hatizivi. Saka expectation yenyu yakanaka, haisingori Chitungwiza Church of Christ chete, asi machechi mazhinji, congregations mazhinji haazikani even in the radius of 50 meters. Mpangodoro saka visibility tinoiziya asi hatina the answer how. Mpangodoro ndo takuchuya manje muno sakapinda panhanga taona kuti mune macongregations akati kwandira ndizvo taona Chitungwiza, Seke, Zengeza, Kambuzima, Mfakosi, Highfield neAvund yakamirwawo neni andandataura ndinachipanga nai topereso Mutetwa, Hungwe, Shirihuru Koma wadi Wanyoni. Saka machechi ari pakati wandei ziburo irimo wanditi yes. Saka tanga takuadresa nyaya yeorder parevival kweita tichabata order and planning handizve order. There must be order in the church. 1 Corinthians chapter 14 verse 40 tenakaverenge ndati order. Toda one anongoti rwera kutatata. 1 Corinthians chapter 14 verse 40. 1 Corinthians 14 verse 40. But all things should be done decently and in order. All things should be done decently and in order. In order. Yes. Some people want to run into but the key word where that doesn't mean about sheep, but an order. Why right what's my order? I'm saying, Nasu as a disorder. So, what are we saying about order? How do we define order? Because if you don't know the definition, it is very important, it is very difficult to implement. A lot of things, but we don't understand it. So, our congregation, you're part of Chitungwiza, in an order. Show us your order. Define the order. You don't go to the chief. Let us define. And to is facilitation. Close the ground. Order. How do we define order? In doing something in a systematic way, this is aided through administrative. For example, if I put my example, pose your definition 29. But kuzochita example yakutaura manje example yakuona kuti ndinozoshuwa zvemutora ndikuzviona. For example, kune sadza remhunga, kune rezviyo, kune rakati rakaterepa tozoti zoshuwa munhu anozwa sadza. We can locate the positions through talents dzavataura here. Kuti muimbi anogona kuimba takumudirecta kuti azongachiita zvekuimba uyu anogona kuparidza. Saka pa-order process tototaona chimwe chinhu ka chichada kuti avabudisa chokuti unogona kuimba anogona kuparidza toiti chini? Talent identification. Talent identification or skills auditing. Tataungana uneizvi
Andre, atipanongoti hey brother kamunda, brother kumunda, brother vanoziva zvipi audit skills dzinoitwa nokuvaongorora chaizvo nokuvaziva futi. Haungaiti audit skills usina relationship navo. That's a lie. Nogona kunyora nogona kuimbisa kunoita siyani chinhu vandisati but anondiziva kuti ava petomboenda kubhora idaitso matauro anoita shasha handizvei. Audit skills, order iyo yegaba inouya nokuzivana first. Nekutora chini audit skills yaprocess order. Order is a uniformed way of doing things agreed by everyone. How? Yeah. How? Through the Bible. It can be from the Bible. Ndosaka vangona kuchida mastages kuzokuti toita maclasses akati toona kunzwisa bhaibheri racho. Vamwe yavo vari kuverenga bhaibheri rakasunika kuzazvo muchechi chete kwete kusunga kusarinzwisisa nemaverengero ari kuita kuti paanoverenga Jeremia chii ari kuverenga, chaverengera Psalms chii ari kuverenga, paanoverenga Matthew chii ari kuverenga, obva wanzwisisa obva isa put into context kuti izvo zvino ndakuchera semukristu chitova zvakati. Ndofa ndiona mwenambade kune sabata kuverenga bhaibheri iyo handiti saka asi muri right toda kuti muite define that one. Ndiananga wabatsira panyaya yeorder wondo pane nyaya yesepa visibility yedu haingabudi kana pasina order. Order inogona kuvapo kana zvinhu zvikaitwa zvinhu zvacho izvozvo zvakaitwa nani zvichinoitwa sei inoita kuti kwaanzwe ipapo asi toseya pakadii pakahenga nzvete because ndonzira ida kufamba kuti makafamba neapapa kufamba nenzira iyi yetikuda izvozvo tiri kutaura kuti zvinhu zvinofana kuitwa nani the Bible zvinoitwa nani sekubvunza kwamuripita zvinoitwa nema-individuals ari musangano raKristu zvoitwa nesangano rese. Muri ready baba? Mese maanza sakananga tunaweza kuti tinyatsa kuti ndadzokera kupa kwangu ini ngandozoti pane zvinhu zvinokuitwa kuti congregation kwedu kana zvinhu zvinokuitwa nemunhu wese. Yes, asi toita sei? The whole part inonozadziswa nokuti vanhu ngavadzidziswe shoko raMwari voziva zvarinoda voita zvanoda. Saka the aspect of teaching, evangelism and teaching remains key when we want order in the church. Evangelize the people, they come to the church, teach them so that they do accordingly. Then we can have order. Saka pa order pakuda 2 points ataona manje. Pane yanzi audit skills handizve pozonzi sound teaching. Handiti? But we cannot have order tisingadzidzisi sound what? Sound teaching. Asi tapedza order ichiri pacomponentsation order tutaure zvawa. Handiti? Kuti vanhu vanofana kudzidziswa zvakamira sei nekuti sei isound teaching kai munoziva kai saka ichii manje icomponent yeorder futi. Taakuziva kuti brother tinofa vanogona kudzidzisa hataita audit skill brother skill brother ndikobva kudzidzisawo chinhu chaizvo chimwe chipa order vamwasizore ndada kuti ndakachiteera zvataurwa nehama dzangu kuti ishe vanotaura kuna Luke 14:28 kuti haungaita chinhu usina kuchiplana. Planning. So order comes from planning. Saka ese macomponents ese etutaura wakao anonzi tadzoka manje kumacongregation kwedu tinoda evangelism toda vanogona kuimbisa tinogona vanogadzaa Bible class hatika tochita maprocess macomponents awakao but we plan touya nedocument yedu mwakozorero order inouya kana vanhu vaita a process yeplanning. Process yeplanning ndekuti ndezvipi zvetiri kuda first handizve ndezvipi ndiani akwanisa kuita 1 2 or 3 tochigara pasi taane chimani taane order in the church panada kuwedzera kuti pamwe ipapo saka pauya kuti planning ndo mother of order. Planning mother of what? Process of order
If we do audit skills, we then know who do what at what time. Then turn plan. For plan purpose, how we are results in order. One now pinda azotana Muslim tuta zakati tuta zakati. Yes, but I know what's the order. I think maybe angata starisiro orientation inobatsira pakuti munhu wese aziye aspects yarudiwa nesisangano. Tanga tune, sit down. Orientation nayo. Namala sipana batula kusafamba from A, B, C, D. By March sipana takava mushauri. Orientation. Wote munhu wese ari kusangana akawane nemagozo akaziya zvokudiwa kuti chechiende mberi. I think zvinotibatsira. Mapaona manje. Mane plan ya manje. Amuchangoti tine plan. Makuta orient every member. Whether munyuwane ne revival wandika ne revision. Panapa, according to the plan of this month or this year, took that 1, 2, 3, 4, 5. What is zakat? One is zakat. You know, it's part of zakat. Saka, in a short, we are saying when the Bible speaks about order, in Oreva Kuti, we need to sit down. Those are my elders, leadership, we sit down. The whole congregation. Toitama planning in the strategic planning. He planning on either 3 to 5 years ahead. From that strategic plan, annual plan. What's the objectives by the 5th year to plan that in the church to settlement. Tane membership yakamira zvakati. Tane varume vakuna kunzwisisa because of my Bible classes edu ari user friendly. Taakuziva tane ma committees akamira sezvizvi. Vaedzi vakauya tofanira tine fellowship committee. Handizve vakati tofanira tine chakati committee. Handizve saka tadaro manje tane toziva kuti kubva musi first week ningiri yegore ningi ndeachaparidza ningi achita Lord Supper ningi ari chairman ningi zvichita zvakati toita makota reviews. Handizve dzimwe nguva gore rese rigona kunetsa asi tikaita 3 months or 4 months saka munhu haazoiti zvaizvokupepuka kuti timipodza nasimbi even kukaita nhamo hauendi kunhamo. That's the family of chat way, but I'm not going because Tata plan again. Tato spirit, Tato in Danny. What to fast? Hadi not to fast. In the Kufa, the Muchiman, Murai Wangman. Kune a mature Christian. I before go task Yanga Rongero. Kutaiti. Because of a pen now, I tried to talk to Tongwe. Poor not to be kuna Acts chapter 20. How my hands are clean? Why was his hands were clean? All the commands he fulfilled that work. So I'm not guilty of anything. I have told you what I have been told by God. He was there where he was needed. He taught. So he said, my hands are what? If you can get any excuse, Manotiza. How was you go shop with the house of the Lord? Upon order. There's no order. Someone put order. Don't share about order. Question. Don't do it. Dreams that I wonder which turn it. Several languages. And that doesn't exist. Don't share it. Order. Question. But can you put a plan as usual? In the cat, in the cat. Young way, they one of our women in the years. Could you suppose you feel anxious? Oh, they are going. What they want to could we need disorder in the church? Can I put a disorder in the church? Money confusion. Can I put confusion now? Not growth. We might want to be spiritual, but it's not that you can get around. So that I order deeper. Shall we read Mark 12, verse 30?
Love your God with all your heart, with all your soul, with all your mind, and with all your strength. Mark 4. So is interchangeable in the spirit. You're not basically going to love your God with your heart, your soul, and mind. But now, Mark with all your strength. 4 pillars that makes you complete. No longer hey, Tata didn't go to no matter. Understand? What is the blind faith? Understand? When you are not loving God with all the 4 that constitute you, how should so your heart, yes, must be always think of good things, godly things. Understand? Your soul, that's your spirit, must be connected. Your mind, intellect, confusion. God wants your mind to work. Don't know the concept of wisdom. Wisdom, you learn the way scriptures. You think, you meditate. We want to be visible. Church of Christ in Chitungwiza. You use your mind. How can we be visible? This is the church in Chitungwiza. Let us create Chitungwiza Facebook. Chitungwiza what? What are you doing with the Church of Christ Facebook? How are we? Mazaji happened. Maroma hadi. I say, Kokati Chitungwiza Facebook. It's open. So wavura kagungwa kuti uraure boys. Wavura chini gungwa. What is there in the Chitungwiza Facebook yavurwa imezoti ma administrator tisusu vanochiteki Church of Christ Chitungwiza. Anditi munotanga mapopisa masiweji ataona Africa. When you look at the African, how do you define an African person? You define an African person with the sewages. Bah! Sewage generated. No, we are not sewages. So why are you not correcting that? What discussion? No. But I think God is good, man. My lesson session. Would you do with Facebook? I did it. How much of the mean? Did you know about good people? I think there's a church in Christ. Pakat. Wow, when we are also to Church of Christ. Do you know Facebook? These are some of the strategies that you use. Understand? Love your God with what? All your mind. Kufunga. Hiyo mnaona technology iko pana pale. Maana ikiliwa show wanazo mwingine congregations and rotation. Understand? Kuida si. Katoa mbele ndio Chitungwiza. Carpet imeona ile utafamba meza makaoma asinajipinda kuno. Famba mcarpet. Kana kama mwana unaitambo. Understand? Kuida si. Kurongeka. Kuda zvinhu zvakanaka. Mind. Mucheche hatisi kushandisa chini pfungwa. Because mind ndo basa rayo strategic planning. Plana zvinhu. Yes, shoko rinoti zvakati. Tochiri plana roiswa ropakurwa sei. Shoko rakafanana neufu. Handizve? Asi unofana kuchibike sadza rakakora rakaita sei. Ponobika baba wakomana dana nei. Unobika chini kutoka muufu uchibika zve. Mind gives order. Technology, inoshandiswa nini? Mind. Then pane imwe kupesera ya inodza strength. Tingada sei Mwari using all our strength. Father Farai. Tingaita sei kuti zarikimika madumo. Love your God with all your strength. We put God first. Sorry, yes, strength.
Yeah, Good post goes first is your heart. But our strength. By some article, God first is your heart. How do I strength much? You direct all your efforts. That is what. My efforts is strength. Take out a body. When I was in what I must talk after this. Your resources. I want to say financial resources. Those are strengths. Those strength you can also get some resources that are core in the church. You are not loving God completely. Urukunyapa. Tata ora dansi kuti toenda kuchitungwiza chechi kungosiya kumunhu wani ati ndinoji kutora vanhu paniki pano mwana ari futi you drive nicely cars kwenda azvina kushata muzongosara kuzonyunzi love your God with what your strength Mwari haasi kudenga ba Mwari ari kupi but mwatomona sei through who I see God through you. Matthew 25, 34 to 45. Not really. Kune mbudzi nechi? Ne wine. Aniti? Mbudzi dzakadaira sei? Zvipi zvacho? Ndamumwako, mupambira, ndazvo zvakanaka zvatondaiswa. Haya, zvakanaka ibrake. Zvipi? Ningi, dawa iziriwe yangu. Alright, zvakanaka zvakataurwa imomo. Alright, panokuiswa nyaya yekuti makandoona ndichirwara urwere handiti imbudzi mbudzi yakaona Mwari achirwara. Mwari akamborwara ndiani yarwara munhu handiti wepane zidopa kupfuura iita sisi munhu aita sei airwara mbudzi haina kuda sei haina kubatikana nazvo yakati kuti imbudzi I don't care. My family is okay. It's covered by all the resources, medical aid. Imbuzike, impfura. Yakaona munhu airwara. Haina zvakaita mbudzi. Mbudzi. Akanga ari muprison. Iweyo zvako zvakwani totoka mwatauro. Mbudzi yaenda kuda sei? Vasungwa mabhanditi. Handiti? Pana anofunga kutoita zveprison ministry. Kana vatokuwa mara ndindi nasikakuwa ngandiro handizvo tumanyira mari asimanyira muprison kwenda usina any sponsor usina kuda even publicity kuda ngondopinda pedzi muprison ndoone kana unozvita kana imwe belevhenzi uye pakandoti ndine chibhanzi ndikupuwa handizvo pamwe ukapuwa chibhanzi ndine mwoyo wacho zvakanaka zvipa veri zvakanaka handizve asi vamwe vanodawo chini sema-NGO ma-NGO anosora ati vauda salary handizve mbudzi haina kupinda muprison kumbondoonawo kuti muprison makamira sei zvii zviri kuvanetsa kumbovanzwawo dzimwe nguva jaji haana kunzwa zvakanaka akanyeperwa naloya pane vamwewo vari kurwadziwa asina chaana mhosva varidza vakapara pane vamwe vakapara mhosva asi vari kuti noiwe Mwari ndinzweiwo vati vanechidakadaka kuti maiwe ndikabuda muno mhanja zodii futi azviti izvo kune vasina kupara kune vakapara asi vese vasina kupara nevakapara vamwe vari kutotsvaga Mwari asi havasi kumuona imbudzi haipindi komwe mbudzi chandiita sei mbudzi hembe pane aitonhorwa aina kuda sei hazvina kuti unopa munhu wese hembe asi tawo kamukana kako kokupawo chini hembe aidha unonzwa kuchechi kana unongoona mucommunity ndangomupawo pane dzimwe hembe dzekuti dzagarisa munhu kuti kana inini waita kutaura pano dzakatowandisawo chechi hazvina kuti tikutozviitawo ndizve titodzidzawo dzakawanda dziri muwardrobe bhudzi zomwe dzakapedza kudhara aiwa wadii hakungotora kwauri jangi asi kunongo munhu chinyuwana
handizotoita mabhero tobva kutengesa mabhero asomeka manenyaya yemabhero asi hembe dzakapfekwa navamwe vanhu naamerica nanabritain asi vanhu vatotengesa mabhero ikuita mabhotiki emani handizve saka uchinofunga kuti chakachidhara asi chidhara kana ini ndisina hembe yacho chakatondinakira imbudzi mbudzi inochengeta hembe dzayo bhutsu dzayo zvese matai asi haita mapfekiba mbudzi haifungi vamwe hembe mbudzi mbudzi chikafu wakamira ndinenzara unoti azvinotunga vanhu vese vashoma ivo vari kupa ivavo umwe wakapa vashoma umwe wakapa vashoma vanhu vatoti vatochengetedzeka pana mwana togona kutoita guilty wona mastreet kids aunga mapedzi ese hazvi asi always do good to other people especially that of the household of the Lord. Ndo mbudzi chiko Bible ndiani mbudzi atisida kutisiba tinowanda ini asingapi wozi nimwendo mukatisuka inogona chipowa adongo musatanzi kwakazara kuti tine nzara akona kuti tine nzara iti ndine nzara kana ukakwanisa kuti Bible is an individual shared by other people but inofanira kubata inini wacho ndini ndisingakwanisi kupa hembe dzakazara muwardrobe dzisingachazi kupfeka kushaipa kweorder. How can the church grow? Saka love your God with all your strength. Saka strength ndo zvounobata nemaoko ako financially maresources ako ounawo iwa. How can you love God? You love God by sharing to the church, sharing to the community. Some have got skills. Give them what? To the community. The Bible says, let men with holy hands raise their hand. How can you be holy? Yes, the Bible says, love your God with what? Let us be complete. As much as we love God with our hearts, then we put that love into action. And we do. When we do that, we are growing spiritual. We are growing. Our heart becomes so soft. Saka love, is a doing work, it's an action. It's a movement. Kwete kuti ndotaura ndovanoruditsika kusa mamodiba. You get what I mean? We communicate. Pana ranga mvunzire babo Satan again. Ndo ma pillars rather to manje, ma fundamental pillars that should guide our planning. Planning aingo we know how. And the first thing why we come up with a plan, we love God with our heart. We love God with our soul. We love God with our mind. So whatever we read in the Bible, we should put it in a plan. So there will be logical movements. There will be order in the church. And then whatever we are having, because there's a plan, we channel. And that's already visible. We cannot be visible no to our church. Could have resources. My resources. What is the budget that is needed for you, Church of Christ, Chitungwiza, to be visible? What calculate? Tuna mabana, tuna zakat, tuna ma radio, ma community radio. Muna community radio hamuna. Let us discuss. Let us develop our community radio. We should lead. We should be ahead. Muna wana ando gona. Wesa wana need technology. They can develop Chitungwiza community radio. Can I be more specific? Chitungwiza in unity and zitara munoripa noti muri teaching
ani Murisa Murisa community radio munoona kwatowanda andizve yatangwa nemunotekera paFacebook futi zvinganezi paTwitter yatovapo paningiri paInstagram yatovapo mune vanhu vane maskills mafana idingisa munoona vanorova technology yakapenga ende vanotanga kutouya uchitomboimba uri pombi chichi andizve kuunza zve vanhu vanouya vanovanena neumadziyo dzekuti uri pombi wakadii andizve pombi chii andizve ndozvinoda chini zvechichiuya uri kuzodaro saka ndo strain inoda resource panoda budget saka taona manje kuti mamutautaura on our talents and we identify them. But our problem is we are tamuona talent yake iri pakati. We ask this person kuti atore zimbe haadi aruda iyo yasiri talented on. That brings confusion. Kuti wewe unoda zvokuparidza asi kuparidza you're not talented. Okay. Andizve ngaashatirwa sadi takutaurira au paunogona kuimbisa hama. I believe two issues. Number one, planning doesn't happen by accident. We have to make a deliberate plan to plan. Yes. I don't know if you get what I'm saying. Because it doesn't happen by accident. But the problem is by accident. Number two, you know what? We need to identify first somebody who will come to teach how to teach. Number one, you teach how to preach. Trainers. Yes. Was it? Identify talent. He cannot identify talent when he cannot so you need first to be taught. And for you to be able to tell sakatanga imandi kwauya vanogona kuimbisa vanoziva zvikwanisiro zvinodikanwa pakuimbisa vondidzidzisa zvozvonzi nyoni ukuimba mira unokanganisa sangano youya umire pechii pekutambira vanenge pachiuya uchikoti vakudzingiriri maita mauya taona but taona we plan achauya kuzodzidzisa kucheya kwacho because kugona kutaurisa hachisi chipo but you need to harness chipo chacho, but you need to identify somebody who will be able to come and teach kugona kutaura. You need somebody who will come and teach kugona kuimbisa. You need somebody who will come and teach how to preach. Then you can start talking about kuti ninga akundikana. Because without those things, we are leading each other astray. Because we have never taught him. In the tadaro manje, takunyeberana manje ngoti ndezvanani ndezvanamutero chete ndianozvigona. But iye wacho arina kudzidziswa. So we need to have a deliberate plan to teach. Then after we have taught, then we classify people in their respective groups. And remember, we have others who are blessed with anoimbisa oparidza ocheya. But we need to identify them. We need to identify them. Tadaru, then takwenda kumberi sechi sesangano. But remember, you must have a deliberate plan to plan. So that, remember the key words. If you are not planning, you are planning to fail. Identification of my talents, yaganaka, but it should be a continuous process. True. Nurturing and identify as you go. I think that is where we are lacking as Masangana. Leadership. Then you overhead and nature. We are all at the same level. Because we need to nurture what I identify. That's not what I'm going to identify. I'm going to paritza. No, what to use avoid my pedigrees as standard.
pamwe ndiri kuda anotaurisa achifamba kumberi uko is their content. Uyane content, how do we then identify kuti uya kugona kuparidza? Maissues akawanda is he saying we need other people vakatitangira vakuru vedu vatinawo vachitidzidzisa nevane knowledge yacho vachiramba vachita nature the identified talents. And as he saying, ukatarisa musangano rakristu nhasi vacho vatinoti vanogona kuimbisa vanogona kuparidza futi because they've taken deliberate time to do those things. Umwe munhu anenge asina haasi kuda kuti go through the natural process but arongoramba indi ndine talent and things won't work. Zvinoramba zvinhu zvamira. Ndo zvandinofunga. nyaya iri kunzi deliberate planning to plan. Hanzve if we can also understand that congregation is not limited pakuita identify munhu angakwanise kudzidzisa kuimbisa anogona kubva from another congregation achiuya pacongregation iyi kuzobatsira kutraina munhu kutraina this group how to lead singing kana ingave preaching ingave chii tikange tine freedom yakadaro so on that's very good. Tinosimudza chichi taura nyaya yecorporation of congregations. Autonomous hazvirevi kuti hapana corporation. There's no autonomous when there's no corporation. Whatever denomination. If you are a congregation which don't want to cooperate with other congregations, the Church of Christ, Matoechi, a denomination. Henceforth, we don't expect any cooperation with you. But when you are the Church of Christ congregation, Chitungwiza and Seke, whatever, you cooperate. Don't autonomous. Autonomous, I find a family, never 5 varume vana dzimba dzavo. Azvire kuti mamusiri kwatopera izvozvo. Munokwani? Asi umwe naumwe anotonga achiri musho wake sekudzidza kwakadi kwakaitwa. Asi pane mamwe maissues anodiwa futika wanofanira kuchionekwa uchita participate with the toperezo large family. Saka autonomous vanhu vazhinji havainzwisisi nekuti havaverenge havadzimbisisi pfungwa nekuda kupray for wisdom and meditation. Hatitauri autonomous kana pasina cooperation. Kana pasina cooperation hausitori autonomous, kwatova denomination inonzi Church of Christ. Henceforth kana uchiziva izvozvo manje utaziva kuti kwaseke kuna brothers so and so vanogona kudi kuimbisa and they can train our men and whatever. Muno nyaya dzekuti tatova neclub yoshi yevanhu vanoda kuimba. Muclub inoda kuimba manje ndipo chazobuda nyanzvi kana vava varume vanozotumirana chinhu. Ivo vakadzi vanodzidziswa futi because vanoita michina chavo vanofanira kuita kana vaita zvinhu dzekubuda zvakanaka cheche kuenderera mberi. Mayuthi anenge aripo zvigonetse kuti buda zvakanaka. Maybe tingataka tamboona matira chikafu chada kupuwa tongotaura tichidii ukaona marudzi chinenge yakura manje nekuti tinogona kudaidza kana kuti brother inoni wari kuzimu kuti wave pano pachitungwiza watidzidzisawo kuita chairman kana watidzidzisawo kuita songda mukaona takudaro chokurai tinokura zveshuwa. But our problem yatinayo zvinezvi ndeyekuti wakatitangirawo kunamata kana wakatitangirawo kuita mabasa akadaro vanenge vachititozvigona chete hakuna vamwe vanozvigona. Saka kuti vazoinvita munhu arungo manje zvinonetsa manje because vanenge vachiti ini ndinoziva kucheya nenyaya yekuti ndakataka chechi 1940 kana kuti 1960 kudhara. Saka ndozvikurai vamwe majinasi anokuya ndosamukura nyangwe nemayuthi yacho futika akuda kutedzera izvozvo nenyaya yekuti havasi kudzidza kubva kwakuru kuti ndezvedutese ndezvedisusu. Saka kuti vainvite mumwe munhu vanenge vari great. Saka vambotanga vamboziva ipapo kuti tinokwanisa kuinvita matarenda acho kuti vatidzidze zvinotibatsira but vakuru vari kumberi kwedu havasi kuda izvozvo. Muri zvizo vakuru vari kumberi nasekutsika nyaya yokuti kutsurwa was when you stop learning you stop being a leader. When you stop what? Learning, you stop being a leader. Learning, you learn new things every day. No, smart masikira akatives. And you continue being a leader. Mama ne negeri. Tada uti vana kuna mali vana kuzvikapo vasati chikafu chana matu. Ndiye anangati na matra for food.
Mwari muna masimba ose tinokutendai masikati ano. Kudya kwagadzirwa kuri pakati pedu mukuropafadze kugova kutsvene kugamuchirwa nemwiri yedu tigovane kuwadzana muropafadze kunyange neyo vakabvisa mukati mehomwe dzavo kuti kudya ikoko kugovapo. Tinokutendai muzita raJesu. Amen. Yeah, so we can discuss it again. Okay. Unoda break here ngato kukoni yatichidya. Oh, okay. Like Samataura, I understand very much that learning has got no boundaries. But I still have something to learn. To say in the church, how does one arrive at announcing a verdict as to say, we are not going to end this thing? How does one arrive at that? ndo patataura paya kuti paakuda kuongororo netsvagurudzo yekuti mune yatsoziva kuti uyu akamira zvakati, then ndosaka a systematic way or a plan yekuziva kuti uyu anogona zvekuimbisa. I think zvikona zvazanyanya inokubvunza kuti tinoandaika sei ezivi pane anofara kukuudza kuti hamugoni pakaitwa nechari munozvizivira wega iwe kuti handigoni then hauzoiti asi kana ukazoda kuudzwa nevamwe panoita ukamira kuzvizivireyo vadzidzisi vaangapa kuti munhu amutamba ndofunga ndibrother Nyoni if I'm not mistaken kana kuti ndimi kuti munhu unofanira kuzviona iwewe hapana nokuita arrive to a conclusion but challenge inozoitika here and there iwe unogona kuona kuti area iyi haisi yangu but kupinza nekuti machechi pamwe hatina varume wakawanda unoguma unza haingoenda chete haingoita chete woguma pamwe wakufunga pamwe ndikuzina mufundisi ingoita chete sapamwe ndikutogona nepepa mwe wangwana ndisikushogona. Okay. I think kuti tisvike pakudaro you need kumbopiwa mukana patinenge tichitanga maprograms edu kana pasati paitwa talent identification andete munhu wese anopiwa mukana ndokutoidentifya kwacho pamambonzi cheya ipaipai muonekwa kuti muri kucheya sei awa nesangano aiwa just one moment. I think what I'm saying zvinhu zviriyo kuti pakuita kwatinoita alright asipo it's okay akachimbisa chichamaita identify. Yes. First yake even like presence yake is that I express a say and aratidza kuti ndiri kuziva song and aratidza kuti ndoda kudrive vanhu kuti vaimbe ari kuda kuwasimudzira that kind of thing tese tinogona kubuda tichiti amatseriwa is a good song leader so anoda kuitwa encourage on that ndo mamwe maidentifier atinoita vamwe there is a deliberate plan on that serial boy that you are talking about or deliberate plan to encourage him kuti aite mukamubvunza kuti zvakabva kupi handitotaura zvamukutaura izvozvo isusu we encourage but there is some nurturing somewhere somehow there has to be somebody who will be able to nurture kuti zvinhu zvese zvidi zvifambe. Mukudzi wenyu amataura wabuda zvakanaka ndoleseritaura yai order neplanning handiti tomuona sei kuti uyu toita siyandika kana munofanirwa kuti katadzoka kunhu kumacongregations kwedu totarisa kuti tine here any planning yetinayo plan yetoshandisa pano plan yacho inonzi chii weekly plan here kana kuti chii asi tine here strategic plan kana tinayo
yes tiri kuita review here kana tisina hatina notoita sei mukati medumu pane here akamboitawo maworkshop estrategic plan kuti anokwanisa kuti facilitate strategic plan andiri pano makamboita kupi kuorganization yakati can you lead the process muzoda hapana asi ndine idea kuti adi kutora dzimwe nyanzi chirikuku sana nyoni vana tupirisu vana chichi vana zungunde vana chichi andizve vatibatsire facilitation asi matoidentify kuti hamuna plan saka hamusina plan hamuna order kunamata kwenyu kuri chi disorder. Yes, the Bible says there must be order. Because achaimba wacho anofana kuidentify because by through process ye strategic planning kana makata involve vanhu vese vanotoda kuzotoona kuti izvi zvanozogona bezvi andizvi ende dzimwe nguva mukunosa mechanism kuti tawirirana secongregation kuti even ukanyaparidza some people can give feedbacks mumabox kana zvizvi zvotaura vanhu kuti paridza vanhu havaginawo vhumazvo handi wangoripo paplan vacho vachiplana. But strategic planning at the end of the day, inotipa accountability. Not accountability. Whatever I do, I must be accountable. Ndaimbisa vanhu vakafara mweya waMwari kana kutenderera kaivhena vaenzi vanziva kuti ndapinda muchechi. Kwete nokuti ndiri ndaiswa paiti ndikutofana kuendawo pakundolidera. Saka the planning process. The planning process here manje ndio inozoshow magaps etinawo. Matwe planning process inotishow inozi gap analysis. Andizve ti gap retinaro pano ndeiri toita sei to bridge that gap. Hamadi kan munomu yesu nozetino asi vakwano kona kuimbisa atinaba igap ratoonekwa zvokuda kuticha chacho hatina igepra rodi ratoonekwa zvekuita lori saba vanhu vari kuita zvavo but avasanzogona kuti kuzviita magaps acho totoanga toona kuti okay tinofanira kukwanisa kuvatraina vanhu ava nenzira dzakadzakadzakadzakati. Saka planning no answer yokuidentifya magaps enyu nekuidentifya vanhu vanokwanisa zoti kuzokubatsirana. How can we help also the preacher? Song leader. Song leader may be a very good song leader. Leading, singing, zakanaka chaizo. Paridza ari kuparidza zvakanaka, but coordination pakati these two. Masongs ari kutaurwa nauyu ari away from what the preacher was saying. Apana need here yekuita coordinate pakati pa preacher na song leader with my songs. Areke kuongoe ekuti song leader anoda masongs ayo uyu preacher ane mamwe haana kutoimbuka futi masong ayo anoenderana nemharidzo yaanayo. Saka coordination izovati paplan pai patataura pai kana tine plan yedu yakareba ndoziva kuti tini muna june tichaparidza musokati andizve ini ndinofanira kuti pakuparidza pangu if you can choose these songs dzinondiitira then the song leader anofangaiswa ipapo anodzigona here dzimbo idzodzo dzandasarudza idzo. Kana asingadzigoni anopawo umwe anogona vachidzigona ndokunge pane chii coordination. Yes. Uri selfish in this way. Ndini ndiri kuronga bandera. Musi wandinoparidza ndobva ndatoziva kuti tinashe anogona kuimbisa tinashe ndiye muimbisi brother palord saba yokuti musi iwoyo service inenge ine moto ende ichipisa kubva kuna chairman kusvika kwokupedzisira yakanaka nyoni vakapenga handei musi uchaparidza kuzinya ndobva ndamurongera rimwe rekuti kana iye wacho kana kusumuka wacho kubva papa nachairman hazvitotesei hazvitosimuki, which means kuti zvabvira kuplanning. Because the whole idea, if you're a good leader,
is kutozanganisa vanhu kuti anogona ichi ozangana nomwari akatidzikirei, so that vanenge vachiitana sei vatika. But I will tell you this, dai kunzi tinobudisa maprogram edu panapa dzinodhonza dzinobopa chii pamwe chete. It's good kuti dzibopa hadzo pamwe chete, but at the end of the day muri kukuvadza vamwe. I think kutoro nanyoni hazvisiri zveplanazvatova zvemoyo weari kuplana because novatakoko kutanga the heart now not the mind, because kana akutoita kanenge kakutira kuti I like the motivation, but yes, zvakubuda vari mapillars aya mama zvapila here kustraight nemumind asi kuhati manje kuhati ndokwakushata kwashata manje kuhati kwadi kwashata nekuspirit kwadi futi kwakamira musha after mimozita ndakametera. Okay, ndandiri pakuti tati panyaya yetalent identification ndinachifunga baba zvavabvunza kuti izvo who judges who on a particular task. Nachifunga nini kuti zvitombotarisa vanotarisa muzvivhidiyo inonzi American Model or Idol, where vanoimba vanorejistwa voya vachipractice kuimba kwavo nemajaji anenge aripo. Anditi wagona vaona kugona hayo top 10 ndimi zaiso. Inini ndinofunga kuti izvo musangano medu mune nyanzvi dzinoimba zvikuru. Ivava tisingati kuti particular congregation, maybe ti national level tomuti Harare tinogona kuimba tombovaita vajudicators, totora mamembers musangano medu vanoimba vodzidzira kuimba ikoko, vadzidzira kuimba patraining iyoyo kuimba ndiri pakuimba chete pati pandiri suchisunungukawo kutsurwa kunzi apa pawanga wachiimba apa continue apa uri kugona continue apa stopa apa pa start, uchipowai guidance kuti end of the day you are well polished up, because kazhinji haugona kuzviona wega iwo zvauri kuita, vamwe ndo vanokuonera. Sina kuti think ndizvo tinogona kungo humble enough kuudzwa nevamwe patinogona nepatisingagoni for our betterment, whether kuimba kunamata paridza in all those areas takabvuma to accept a correction for our betterment. I think even kana makanditi mchange hauzogona kuimba itai zvino zvamungagone ndima ndiona matopinda mu-strategic planning andizvo ndo strategic planning yachoyo. Saka tikuti isusu plan order inoya nechini neplan, and then paplan ipapapa tichiita planning process ndo pato identify izvozvo kuti tofanira kuve tine chini, tine vanokocha vanogona kuimba, vanokocha vanodi vanoda kuimba zvavafanira kuti tine muzambangwena. Ukaona dzimwe nguva mukongregation mune munhu wekuzambangwena achida ake zvekuimba achidairira unozoti rwendo runaka asi hatigoni kuti rupindura. Mambozoteera zvo congregation kana mune munhu wemuzambangwena akati vaviri vakagara pamwe chete movha maimba kuti Jesu akanaka, iye chidaira arimo munonzi munonaso kuzoti pana varudi pana vanogona kuimba pana. Saka ndo mamwe zvemastrategy brother Dhuru dzeimozoyanike. I want to just a clarification. You're talking of strategic planning. So where does it start? At congregational level or at business gathering level? Because I would have thought that it's just several women and it identify a problem, and we've spoken even of the need to have trainers, something like that. Can we not then, as a way forward, just for example, next time when we meet, tukudzidziswa kuimbisa sevarume, and then we get the best vanogona kuimbisa vouya votimbisa panapa, so that kana takudzokera macongregation takunodzidziswa vanhu, we know what we want, tikuziva zvatikuda. Brother Dhuru, I think avasi pa WhatsApp group ane nawo edhera panikire kanzi Great Harare community muri pere saka muvereki group iro pane document yakakandwa nezuro je nanonzi toperezo makaliona. Yes, saka group iro rine zvinhu zvakakwana, rine document ichienda kuzoti ribate mbijana. Asi tadangoedza kuti tisati tasvika kudocument iyoyo tada kuti tione kukosha kwechini kweplanning. Denda kutanga kuti strategic planning yakadai dzimwe nguva hatingadi manje hatingainzwisisi. Asi as we are discussing these issues now,
Pechazota scratch the strategic planning yedu. Tinoita kunzwisa kuti say Greater Harare, we also have our own draft strategic planning. Understand? And this is by draft tinema pillars, my strategic pillars. Pana kama mawerenga. Tine 4 strategic pillars for Greater Harare. Number 1 strategic plan is the mission. Let it go. That's our mission. Pana. Saka chokutanga kudzidza sati waenda. Sati waenda unoimbisa wako. Chena kuzotraina na kuti vanhu vanoimajika. Lord Supper inofambwa sei. Ndo zatenda kuti alaparamba kuti maworship objective we find each other. Tunofana kunge tine ma-programs okuti we are just training to manage a day rinonzi Sunday service. Matiti, choita mamoking what? Presentation. Ashaisha papi ko munhu. Chichange mano chidi chechitwa. Don't learn and go. Because if you don't learn that, ukaenda manje unotobike mbweju. Vanhu vachinoda kuenda, asi waenda manje wasangana enemy. Shoot the enemy, you don't have the ammunition. Hey, I'm going to party. I said, I'm going to tell you, Diana. What does that mean? Enemy. We are not equipped. Because that's not strategy. But I don't know strategy because the enemy is a bazooka. When I say a bazooka, what is more good to go? And then a job a bazooka. Ukananeka nata hakudziba. Anotope. Obata zvishwa chicho president. Anzi. Saka first strategic mission yedu mission. Strategic pillar is mission. By mission it learn and what? And go. The second pillar, relationships. We need to create relationships. And there's no ways we can identify your true talent if I don't have relationship in the way. Saka gathering ikai tichibvunzana tomodzana nodzipanganai ndakaungana dzito Nicholas asana zvinhu zvapati ndikiri chipo chema ndikazotopera so ndimuteka tamuda kudzwisisa. But atinoda kuti malaysia mutauro munenyaya yekuti zikazhinji varume vanoda chirwere chiteri saonekwa nemadhiri. Saka ndoda kuramba ndichingoonekwa Sunday chete then thereafter ndachati ndionekwa chete ndinokorwa navashoma shoma vakutojairira zvinhu zvamazve ndikunyepeni. But when there's a relationship it's just a phone call rakatopeza nokusvika ngoswing handiti wopinda we discuss we meet makatoshana nawo anzve understand vakatopeza toramboendawo nemikubiku munokuti kwamutare kwamutare. Mungoni tu neka girlfriend kanu karabupi. Tuploti. Anditi maudora. Saka relationship you become one another. One another. Makai toya kani shaka jora. One another. Take away. Zoreme. You are a brother's keeper. So that's our mission. Is what? Is strategic pillar is what? Is Greater Harare. Na pale bada zokura pepe ndaona moda panza pananyora paguru apana kana wana daira kuti ndofura nomutaura kanani hey can you discuss hello my brother I know a very good car tensi takai inopinda wana ngani ngorokoto yakanakisa ukati tikakusvibisira mota yako muningina toda kuda kusvina ni ndanyora pagroup kuti ini chapura nemuna Julius Nyerere mota mangu itraka kutaura na 5 kumabheki asi vari kudrivawo ndikura nomutauro communicate kuti vamwe vanhu vazoziva kubate hapana atizivi hamuna kuona here isusu hedu chaita kuti tisada here maiona here taiona komanyakarekei isusu vamwe chaita kuti tisada here chokuti 1 handipinde nemutaundi 2 ndakaroora kuno saka vanhu mhuri dzanoda kuona kuno dzakati wande so I didn't want to inconvenience any other person because ndatoya nemudzimai ndikatomusiya kumba I have a house here. Strategic pillar relationship. Wakaroora kwati tomunozive vese vanovaziva hapana kana
budzai maelda ekuno vanobudza kuti vantu excuse yavo asi vaigona kuti ini ndiri chini ndakabatika ndadogofura amwe kuti akuzonodropa kuna kusvika kupi pazayoja paya communication aiwa yakanaka mina tatotizane ko mwanga chidrive ndiye ndafana kuita munokutaurazvo 11 mamusamasvika ere brother vangatosvika vangaripo asa vangaripo vanhu vamusina kutaura pagroup ndemamata ndikupfuura ripagunde panhingirika munhu anga ari conscious saka point yetu tora vanhu vekare tora vanhu point yangu ndeyokuti our strategic pillar andika is relationship, and how can we improve that relationship? By communication which is very effective, by being one another brother's keeper. Pakaitika any arrangement tinofana kuti brother tinofa timotora zvonoita ndokanaandinowanzokuzokura pane zvonoita panapa inenge kuti kana kune meeting kana fellowship anenge ichiitika kune dzimwe nzvimbo munoita sei tonofanana dzinodzi relationship isu kana tichienda kufellowship tinoseta time yedu tosangana pasi junction apo kusangana kwatoita pasi junction ndokwemunhu wese une mota neasina, une mota yakazara neisina kuzara, tinosangana pasi totozoshafula vanhu futi kuti iwe toperesu haungagari mutefetefo sekurutsiga vari kurori kumashure saka iwe toperesu chimboenda kurori sekurutsiga pindai apa tobva tochisimuka toenda kufellowship. tetindaramba kusumuka ere kadari ndoenda kuchini akunonyebanza let's help order in the church ngokungoti order usataura nendimi aiwa muri kunzwa vari kuziva kuti pane zvinoda kuitika asi mukudaro mandeka tine vanhu vane dzimotikari nevasina chini dzimotikari vamwe vane dzimotikari asi havana fuel vamwe vane dzimotikari asi vanofunga kuti idiki handizve munhu wese ngasakane paini pati junction ane mota neasina chini tochitanga kuita ordering ourselves. Nyoni mudzimai wako nomuda ndozviziva ngaabude mumachoro chidiki ngaagaro mbuya nhinga ngavapinda mazokana love one another ndoya 4 pillars atataozeziya musanyepera mwari kanzi toda mwari nemwoyo wangu wese mwari nechini tatingatizive 4 pillars zebhaibheri. Love your God with your heart. Heart issue kai anditi heart issue. Love your God with your spirit, and all your spirit or your soul. Spirit guy. Mind organization. We are now organizing, rearranging. It is after only 30 minutes. Sure, ungar was one does what I was so garam comfort among the GG. Only 30 minutes, but then love your God with your resources. You are I need no time to doubt and madam win. The man also uncle notify and with the Garama Suman, I'm going to complain. You still are your mistake. I'm complaining. You can't even deal with them because I do must do. Wasn't within an hour or 3 hours. But a Garariaki. In bed Garariaki, Sagasi, what do you say? That's very true. Even when I'm going to give you job and I'm not already to drive in the very machine. Remember, Karori, I'm not going to Karol to the give. It is a very young Zumbuka. It is a good friend. Inadequacy in us because we don't have that quality adequacy. Today, if you're the complex, you don't go to only come to the only 2 minutes you still have standards, but you're going to love your God with your resources, your strength,
your mind, your heart, heart issue. Heart issue, you control your mind and your resources, your strength. Time, Papa, actually, what are you there, Nina? Nina? Are you learning anything? Yeah. Teach what is it? What are my strategy? Pillars of Udaman. Don't know what to say. What? Now, 4. It's not manipulation. I don't know. Kuwa yekuti anozoti ichi wagona kana kuti ichi hauna kugona ndiani. Zvatowedzera kuti panyaya yekuti unoti ari kuronga kuti iwewe ndiwe uchaibisa zvataura mukomana kuti unoona pachiparidza nhingi pane paine mukaka pozo next week yachoni pazodai so anoronga that program iyoyo ndiani. Pane uchidikana akagundwa aina kopikangu handizika zvichakufadzai ini nangu I think panhau yekuti anoona ndiani iwo wega chaucha ukanzi enda pamberi apa zvachita brother dzeriwa endapo unoimbisa wega wapedza kuimbisa morofa rongona kuti but zveshuwa izvi handi zvangu zvisina kana kumbodzwa anani kana next door yako ungona wega kuti apo pawe yekuimbisa apa handipo apo kana uyasokushanda nemweya wamwari chaunyazoziva kuti aiwa regai vanatseriwa vadii zvavo waiti zvisina kana kumboudzwa nani kana nani unoti ai hambai kupa leseni chako chako bible classica inogona ipi saka regai tiwape mukana waitise leseni zvisina kana kuudzwa nani wega iwe unozviona iyo ndatagara tichidi techiita tiwega zvione asi ndega handisi kudii handizviona pane ndakapetaura panyaya padaita sport analysis yatemwa nevanhu bible inonzi johari window. Vanhu vanoda kubva nomunzi johari window vanonge vaiziva asi vamwe vangasadi ine former window parelationship building pahr paadministration handizve pamanagement and leadership. Pane window rokunonzi open window rokuti iwo unoziva kuti handigoni kuimbisa and wo congregation unoziva kuti oni haugoni kuimbisa ndo window rokutanga iri. Pete window rechipiri iwe hauzivi kuti haugoni kuimbisa inonzi blind window. Inonzi blind window. Blind to you don't know what you don't know how to kuimbisa asi vanhu vanodii vanoziva kuti ndingagoni kuti kuimbisa. Pete inonzizve unknown window handizve tese hatigoni kuziva kuti uwe ugoni kuimbisa kana hatigoni kuimbisa kana pauwe unogona kuimbisa kana kuti mune munhu anogona kuimbisa iye asingazivi kuti agona kuimbisa isingazizive kuti brother ndinganogona kuti kuimbisa. Pane imwe chifo rechifo chicho kune blind window ne unknown window. Pane unknown window posita rokuti iwewe unoziva zvaunogona iwewe asi vanhu havazvizivi zvaunogona. Mawindo mangani 4. Saka process yeplanning handizve vanhu vanga ndianazodaika the planning process would be able now to tell us kuti ava vanhu ava they will do 1 2 3 4 5 checks and balances paplan yedu what's document. And mind you tinofanira tine leadership at church and this leadership must be people who were selected because they were what leaders. As kana ari my best available kana mamuri best available brother you are a hindrance to what to planning. But kana ari my true leaders as elders andika you facilitate the process of coming up ne planning strategic planning. But process of strategic planning by ndipo no identify toziva sei kuti uyu agona kuimbisa tichaita matrainings tichaita kana kuti ministry yevanhu vanoimba. Saka chokutanga ivoluntary kuenda kuministry iyoyo yokuimba handizve. Saka vanhu veministry vanogona kunge vachiti manhero echina vanosangana vachiita mapractices vanoita mapractices paipaika because kune muhwani anogona kudzidzisa kuimbisa akagona kuti brother topezi unoda kuimbisa but voice rako ani rotonetsa kuisa kuti pa10 here kana pasoprano kana pachichi chido kunecho
asi kuzoti muzodi saka already kukona kudzidziswa kwazvo you can be identified kuti akwanisi kuzomira pamberi chidi uchiimbisa the whole people because maita strategic planning yenyu matoona magaps enyu and makuona kuti what are the solutions to these gaps. Aiwa, kana kuziso tinoenda kuti munagumbuke chima hallo sorry tinoenda kuti munagumbuke pasa chii aiwa akati maudzirwe hapana strategic planning ndoyabana ndokopadza obva kuti apabara tomesaona kuimbisa ndotorwadziwa zvishuwa asi kana ndakaenda paprocess yeplanning because paprocess yeplanning kuti toda vanhu vanogona kuimba hapana munhu atakasunga pa takangonoreka tinoda kuti musi wesande tive nevanhu vanogona kuimba kwete zvikuimba zvakatonhora zvakaita sezandiri totaura nechimwe tikuita process yedu yekuplana handizve saka by the time yetoti taani strategic planning iwewe pachaunozonazoti handikwanisi kupinda apa because takadhira nezvekuimba tikadhira nezvekuparidza tikadhira nezvechidi mobonoraro plan pachayo inotokugaidha ikuona kuti then imomo manje ngati chitoita strategic planning ndomunoye audit skills handiti asatane document titoni process toita audit skills saka munogara munogona kuipa hora chikuenda pamike chikutimbire tinzo mbati kuti vanhu vanogona kuipera titenge titojoka kuti zvenge zviri kuvaramba gare pasi pana nyonopinda tinzi uzvi hamuzoona tutodi manje isi tiri kuplan hatisi kuimba tutodi kuworkshop oti kuplan tinosikuna naipapo by the time yetopulana document yeduka takutoziva kuti ningina vanoita zvakati ningina vata zvakati ningina zvakati review yedu tichasisa zvakati pareview pacho tichadzoka retreat kuya kuya ko nhai makazora sei pamaservice kuti but pakuimisa kuti pachine problem kana pakudzidzisa pachine chii pachine problem asi kutaura kuti ningiba because vanodzidzisa vakawanda asi pachine chii problem vainoita kuda sei vamwe vanoti 1 2 3 4 5 right maita zvakanaka brother Tereso tine dambudziko kwete pano pachitungwiza chete asi dzimwe dzenguva kumasangano ese especially kuvarume when we plan for the training yevarume havauyi vaundoda kutirana kuti uvadzidzise vacho munoita maprograms akawanda pamwe vacha all night yevarume monobva mada kuti muite strategic planning yenyu ipapo vaundoda kuti ufunge kuti varume havada kudzidziswa they don't come asi papulpet vanopada saka it's a problem. iyo problem yetakaona viri kumakongresi kwedu kati masaturdays tinowanzokuitawo avhuriwa covid anishiri nemens planning inoitwawo zviti third week of every month varume havadi asi dzimwe nguva chinoita kuti vasauya zvakati one day workshop yedu dzimwe nguva inenge isiri well planned dzimwe nguva haina mavhari avanopa kana kuti satongouya minawe kuti havazivi 4 pillars zatiziva minongo yane kupe kana adzoka anozitaura 4 pillars okuda mwari 4 pillars tatishi pa 4 pillars tinashi chokutanga tine order the heart handidika heart inofana kuda mwari. Seek ye the kingdom of God first and his righteousness, and all things will be added unto you. Heart issue. And it? It's a pillar of love for God. The second pillar, young man? Seek. Eh? Soul. Soul, no, no, go on the spirit, no soul. Heart yako, you know, out your soul, you know, uplifting, spiritual growth. And it? You have a heart. Izvezvi tinozvida zvikuru tikati ngadzise chinamati mwari makanaka mati pachikafu handizve the third one apa hatina they are good they want to resolve really good asi babi order chayo despite our must have to be positive
Order the decision. When there is a plan for congregation, look at man knows when advance. I'm going to do 1, 2, 3, 4, 5. Our congregation is going to have these activities. In the system party, I know what the cameras are cut. They didn't give me any one of the cameras are cut. Yachi? The last one. You know what I'm talking about? Strength. The two guys, no man's strength. This strength is too big. It's strength, isn't it? Kana tikasabata zvinhu 4 izvozvi zvike hakuna kwetinoenda because pamind nepastrength ndopanozoya planning kuti mufadze Mwari nekuti Mwari anoti God is God of order. Saka zvinouya through your mind organizational skills. And then you fund those organizational skills using your strength, my resources in. Dambudziko ratinaro facilitate nderekuti tinouraya alright vakuru vedu vanouraya mweya yevanhu. Ndinorevei munongotora munhu womukanda kudeep end. Hanzi munhu ngaadzidzirire ari papi? Ari pamberi. Right, ari pamberi apo angoenda akanya haachadzoke. Vamwe vakangoona umwe baba wakati baba tina matireyo vanhu ndobva watsikidzira kudayo ndobva dzangotora bhaibheri ranzi kuti haana kuzombofana dzoka futi kupi kuchechi. First before taendesa munhu pamberi, before tanamatisa munhu, before atomboenda kunocheya asati aita chinhu ngapewe a deliberate plan to teach that person. Alright, tingasava neunyanzvi dzekudzidzisa, but there are basics that you know what ndara ndozoti vanhu zvavanogona. Handitika sekuru wakumunda ndinozoti is a teacher, vanhu zvavanoita sei zvavanogona, is a lawyer. Handiti titori nemaprofession arimo, but hatisi kuhanesa those people kuti tivangovachanda kuti ungangotadza kuziva kuti meeting inochewa sei. Vamanaomba meeting atinogariswa so you ask yourself kuti like seriously ndiso hera tina vana albeta. We have the people, we have the human resources, but we are not placing them in the right places. Tukuti ngatanga anoporonga tozotanga mozida kutanga kuti mukadzi aita sei aporonga, but kana munhu iye adaro mati aenda pamberi apo akangotadza chete mukazoda kumugadzirisa panobhiti haichakudi because spirit yake yatoita sei yashatari. Vari kutaura chaizvo chaizvo. Pano mwakanamanidzwa asina kutobhabhatidzwa mukadzi waiti angari kuchechi ati cheni ndo aipinde chechi murume asikadiki murume pakazouya assumption ingoti maybe murume wacho akatodifrika tina matirewo akanamatawo zvake zvokuti munhu anenge akangwarira mabasa wanoshanda asi mukadzi akazoa kuti munonamatisa munhu asina uri ndoyavhara kusaka nhasi kusaka ndovasina kuti wada haterere munamakoavanameza mukadzika kuti vharai sevhisi sezvasati yavharwa murume asikadi saka bikefu zvotaura munga kuzvisha haukasi kudzika tatana kuti akanende stage ozitaimi yakuipapo chidai soka totikabvapo tobvapo chidai muchidai zvinji munhu wese agozwa neavo kuchitimukwanikiri kuavo vegreen avasina kutaura kunhiri kumfakusa muzuma kamuzuma kumwe kwese tikatarisa tinobvuma kudzidza todzidziswa. Kune vanogadzira motikari, kune vanoita sei, but when it comes to church patinonzi ngatidzidze hatidi hanzi zvinongouya zvega pane rimwe zvisingauyi zvekuti unoda tanga wadini ngatibvumei kudzidza. Maona strategic pillar yedu ndio manja learn and go.
ndopanda mission lele what go ngatigume kudzidza right inini muonero angu ndeyekuti coordination sometimes particular I would say vafundisi ndeyekuti when identifying talent pane zvimwe zvinhu zvino outcast simply because hazvisiri flagged as spiritual, hazvina kubva ku school of preaching. We've got a lot of talent yevanhu who are administrators, not because akaenda kumutare school of preaching, but because pamwe basa rake he was an administrator. Kana kuti munhu anotoziva a particular field. That's why muchiona kuti sometimes ma-workshops tine mamwe ma-areas atisingadzidzisani, simply because pakati pema-preachers edu atinawo muchechi hakuna ari good in that particular area. We've got doctors, medical doctors among us. Takamboitawo workshop inotaura pamusoro pezveutano, simply because probably ma-doctors atinawo in the church, they are not preachers, so they are not given time. Tine vanhu vanoziva zvefinance, tine vanhu vanoziva mamwe ma-different fields which are necessary for growth in the church and in the homes. But these people are grafted into the curriculum inoda kupihwa vatendi pachurch. Saka that's a problem which I think through planning zvinhu izvozvo zvinofanirwa kuiswa zvouya zviri mucorrect perspective isingazozvidze mweya asi inoramba ichisimudzira chi asi ivataura point riri yakanaka zvikuru manzwa nyaya yatataura yedi objective yemamen's workshop tatudizve kwete zvataimboita kudhara zvetinofanira kuita is to sharpen each one. Inoita angomira sepulpit because mangwana ndo vachashandisa but handisi panova kuti kukwaridza handizve. Saka tikange taita that objective kuti basa reworkshop varume havasi kupiwa muno makawanda because sometimes hapana value. Uya uzongoparidza una topics mumwe totofunga tokura kuti kuparidza kwacho handizve. Saka what's the purpose of attending him men's workshop? But until my purpose of the men's workshop to identify how we can train each man to so that I don't want to perform evangelism as individual kind of congregation work. And people they would come. Such my topics you are my workshop I say now a finance, a health, a teaching, and this way. I see workshop I see a sermon. We are not here for sermons. Sermons in there could be. We change it you. How did it? Who know say how do you handle a sermon? How do you handle finance? How do you plan? Those are Katara Varume Kutizosangan. Then much end of women. She never even read the issue. As it is about 2 years another congregation, then there's a problem. Do you very we are not here to form another congregation, but we are here to sharpen each other in all areas. And no matter 4 pillars: heart, soul, mind, strength. About heart and soul. As about it, mind and strength. You never get heart and soul. But I don't use the mind. Hapana mtija uliwe to grow it mind set. Strength yangu kwa mfano sawa zungu kunasha. Saka ndo ndombela ndela ndio mazusunza lete. Tutore mozo tsoka hivyo. Zvimwe zvachona I'm glad kuti zvazotwa touch on pakuti tikatarisa kamucongregation medu pane zvimwe zvinhu zvekuti vanhu vana kuuya muno vana vamo pane zvinhu zvatinoti tine vanhu vakasiyana siyana. And speaking personally ndichitaura ini nangu mufield rangu reart ndiri artist vamwe vanhu vanondihaya ma-NGOs machi ende kwavari vanhu vetime. Saka kana vari vanhu vetime vakati huya musi wakati kana kuti application deadline musi wakati time vakatoihama mandiri pamwe ndandagara ndinayo hangu but vakatoihama mandiri time. Saka in anything chandazoita
kana ndikasvika somewhere kwandanonoka ka, let's say ndasvika kumen's workshop, ndikasvika ndanonoka ndikaona vanhu vasati vatanga, inini zvinondirwadza. I know kuti mumwe munhu anogona kufara kuti ndandifunga kuti ndanonoka, but inini zvinotondirwadza ndikanonoka ne30 minutes kana ndikanonoka ne1 hour ndoona vanhu vasati vatanga. I'm disappointed, not disappointed pakunonoka. Ini kunonoka kwangu ndikuziva ndanonoka, but kana ndanonoka I desire kuona zvinhu zvatanga. Ndoziva kuti for sure vanhu vandachinonoka payapayaka for sure ndanonoka. Why? Because zvinhu zvacho zvanga zvatotanga. Ende tikatarisa patalent papo patachitaura pakuti maskills akawanda ekuti ende tinawo akasiyana siyana pakuti preaching pane zvinhu zvakawanda zvinopinda mairi outside of kuziva Bible. Voice projection chaiyo chaiyo kumedia zvinhu zvatinonzwisisa zvevoice projection. Ndogona hangu ndiri munhu anonzi kana wanzi ichi chakati hausati wachiziya hausati wakuziva chakati ka, but voice projection nepurpose yayo kumunhu ari kutaura with a crowd in media I understand it, whether kuri kudance or whether kuri kurege whether kwakuchechi, voice projection ine role yainoplaya yekuti munhu akamambla aripo zvine zvazvinotoaffect, and that information is there mubrain dzevanhu vakagara vari kunzwa muparidzi ari ipapo. Hanzi information ye-voice projection iri muma-recipients, mu-audience vanayo mind yekuti udawo a good voice projection. Hatinei nokuti unoziva, but kana pasina voice projection ndinokotsira kuziva kwako kwese hakumuna choni zvazvabatsira. Ko ndakakotsira ndakotsiwa nenyaya voice projection. Vana vanogara katatarisana nyaya kunamata tokumamba covid bible tanaka anotaurisa sei kana ari panze kuchinamata tanaka kunamata ndausunamata vatanga panyuwana mwari makanaka ndidziwowo inini kuti ndaitodisrupta munamato wacho wazve vangananonamata kuti namatiro iwe howe kasati paka hausi kunamata tichasumuka kuti brother sorry takati munamata haiwa taturesva brother nengi asi kapera kutumika ndo basa remalessensi anawo kuti kana uti namatai tikasazonamata kutosumuka kuti zozozo brother tinofa handizoba tataresva ba hamuna voice yokunamata muhowe yakakura zvakata sei brother nengi tinonamatire oenda kuti bwekana study ndakukotera vaje ndete kukotengerera vaje Galatians 4 verse 16 therefore a man now an enemy that I have told you the truth. Saka maona majeka he's an artist asatotaura zvoriba zvemahomiletics hanzi audience kutodawo kuzwa izvi zvinoracho. Yes you are good at sermon asi hauna voice saka hatichakuisi ipapo pakuti utiparidzire because enda unoita individual evangelism one-to-one munateerera otherwise ma-audience management awagoni. Vatotare pane zvakutaurwa nafundisi Amadi uye naDarumo. Vanhu vafangoita kuti muplani yedu kana ichitanga ngaine munhu wese ari involved in unit kuti idefine the same thing. Pashaye munhu anozoti inini ndadai because meshandisa same context. Mukataura bhuku chiverenga sokaterenga story kana paragraph yakati inoda kuti chiine nedefinition yakati unobudisa definition according to the church yamukushanda nayo, according to the paragraph yamukushanda nayo. Involvement, participatory. Ndosaka maneno yakati draft payapayaka draft chini strategic plan ndotutumidzika toda kuti idraft kuti mutape nani wose wamapoints ako woita sese. Saka mamapoints anopinda mamwe haapindi asi tatoona process. Very good. Ndikuda kupesereko tine rimwe dambudziko zvekare muchechi nekuti tomboti pagadzirwa program nasite yakuparidzwa next week pobva pazouyo brother toperosi pamwana tomaremare wapanzi ayo munhu anga achiparidza achafanira achiparidza apa gara pasi brother toperosi kwachitiparidza apo anenge vasina pobvira wakambobata bhaibheri wiki rese wombwa waenda wapera apa unotambisa pubhiti mari haiparidzi mota haiparidzi wanhu vanoparidza apa ngavanga vakarongeka zvokunzi wauya wativhakachira gara nekugara hako nemari dzako wotiteera isi tisina mari.
Nyaya pulpit, amawalikani. Aina itajo milibai. Ukono chemela pulpit. Hausa kwaimba spiritual. What is it? Was pulpit and you answer like. Utora one, wakati go to one. Mwoto wa keshika. Anje. Usaka pulpit. Yes, kana mara kutenda kutaura nazvo zvakanaka. Kana asina kutaura nazvo zvakadi futi. Because ini handisiri master baini. Anouya kuzoravarira vanhu. Asi bhaibheri unouya kuzotiranga tese. Ininiwo nani newo wadi kuparidzira iwo. Handizve? Saka vazhinji vanoda pulpit havakwanisi kuita personal work. Kana kuzomubvunza kuti pane munhu wakamboparidzira iro akauya kuti haana kana one. Nekuti anofanira chini? Kuraura dziri munhingiri, dziri mudanga. Enda uku. Ukabuda uku kwaika, even mukongregation mako vanokudhimanda kuti aiwa toda brother topesa watomborova futi. Vozi vanoziva kuti aiwazve. Ane gifted zvacho. Pane vamwe vanonzi kana vakanzi vanoparidzwa kunoputira mabullet bible. Tichinoziva kuti paka unochiti kunotseka sei. Wozoti bullet ndakaputwa last week. Ende kune zita rakati rakaiswa ipapo. Vanhu vanodii? Nevaya kuti covid ndangototi ndikoziva vanhu vanguuyo. Wazvoti. Inayo yokuti vanenge vachiimba chazosvika ikoko. Saka mapazo ipapo. Saka zvipaviri dzimwe nguva zvakanakawo kuti munonzwawo tambochinjawo chini monotoni yepachichi pedu. Asi dzimwe nguva futi muenzi wacho anoda kunzwawo zvinhu zvamauyawo nazvo. Okay. Zviri dangerous zvimwe zvatinoita mumasangano ndezvokuti nyoni ane 8 months haana kumbopadurwa pachechi achingosvika ubva asvikonzi kuti paridzirei anga exactly the point was kusauya kwangu kuchechi I'm disconnected naMwari. Hamusi kuziva kuti nandichibate kwekwana ndiri ku8 months uko. And do you know kuti madzimai ndo vanenge vachichema because vanenge vachiziva tumwe tunhu tochita kuti vamwe baba vasaite sei vasauimba vangosvika bva muti pulpiti heyo. Varume havaka I think vakuda chisachigaro ka vakuda deliberate plan yekuti kana wanga usipo utungamiriri hwekereke unofanira kungomutora wokugadzika pasi kuti hama mava muripi tombotanga takusuka nguva yareba kwete kuti uchingosvika toda kuti pulpiti ga vagonzoka handifuni kuti ndo chifundisi chacho ka kana muri kudaro havatendeukai. ichokwadi kutaura kuti atingi zvinombo amen pamwenyaya yemazita adidika kuti kana ari nyoni adidi chera aita 4 months asingayi kuchechi musi anondosvika chete chinotochinja program kuti manyoni tiimbisirei adidika but kana ari omwe tinofawo zvake unototi wayamboitanzi waimbovepfi aiwa unotocherewa because vamwe vanhu vakaita sesuka tinototaimirawoka program inogona kutenderera ndika totozviziva kuti ndiripo musi wakati saka musi wandiri paprogram ndiro musi wandinowedza but manje kana ari tinofa manje inobva yanochinjwa kuti mamusi kumbouya patakisawo makanea pane vamwe vatinoziva kuti weda atransfera nebasa aenda kugweru achitosvika ikoko akutoenda kuchechi akutonotanga kunyangana ikoko tikutoziva kuti iyi hama ndo kwairi muchatozwa vegwera vandaidza kuti tine hama tinofa kunoku but tine umwe kutoti haasi kutombozikana kuti pa10 months idzi anga ari ipi azomboti tucha nhasi atomuparidzi
Sorry, pane nyaya yedu ikanyanya kuwanza participatory. 2 minutes, 1 minute chete. Basi mzarokwakarebesa. Chandinoda kumeshera panyaya yanga ichikambotaura naelda kumunda pakuti kugona kwedu handiti tanzi, for example, kuti mudzidzise vanoti uyai tidzidze. Saka tikanzi uyai tidzidze tikasauya, that means hatina madzidziro atinogona kunge tichiita. Ndo zvinogona kuzoita problem yekuti sometimes kana wazoenda pamberi apo handiti unononesekana because mudzidzisi kana aripo, for example, mudzidzisi kana ari kuticha magrade 7 handiti mobvanzi uyai kuchikoro, but mukasauya kuchikoro, how do you expect to write exam uchipasa exam racho handiti? So nyaya iri kudiwa ndeyekuti kana mudzidzisi akati vanhu ngatiuyei sevarume handiti tine program yakati tinoda kuti tigodzidziswa, kungava kuimba, kungava kuita sei handiti, we should participate. Kana taparticipate zvakuti tichigodzidza so that tichigooneka kuti isi tinogona izvi here kana kuti hatigone izvi zvinenge zvichitibasa. Saka mudzidzisi kana angoti ngatiuye tinofanira kunge tiri available. Ndozvandangotaura. Maita basa time yedu yapera nenyaya yeparticipatory. Handizveni toita sei togumira pano here topanana 5-10 minutes here kurwanda apo kana kuti muwatizosuggest because zvafast 3 tanonoka kusvika zvataura viviri neprogram yatongotanga taingosvika yatongobvarwa nyaya saka todima because zvafast. I'm sure my brother Duru understands. You don't make a wrong by trying to extend time. When kana chinhu chatovhiringika, you kill another spirit by extending. Kana time yatokwana, ngaikwane, so that next time each and every one of us should be pushed to come on time next time. Was izvezvi change one appointment with a prominent somebody in town, but the minute we keep on, but some muntaraunda kuti vachabuda chechi iri on azvichaita ngatipodzidzai kuva on time nezvinhu zvedu, and next time kana takutaura order chaiyo anga achiparidza ukanonoka unosvika wana tapamira because nekuti timirirane ka haishandi. Pane iyo yakanaka hanzi anopadza ukanonoka unosvika tadindamira asi kana wamira yakonoka nyamadhaka anonoka objective zedzafinally aiwa ndasvika munini I'm just joking. A good leader always prepares. Isusu chandakadzidziswa kukamuzuma when I was still growing up, ndakaudzwa kuti kana uchienda kuchitatu kana kusande famba wene mari dzako pai muhomwe, nyangwe dama musina kuenda zinyoenda ndaikobuditsa kapepa kangu ndoita sei ndoenda. A good leader or somebody who aspires to be a good leader, famba nekapepa kako pai muhomwe, kwete kuzoita tsuro yamukira pai makumbo. Ukadaro then you question your leadership qualities. Personally, I read my Bible almost every day. And every day there are several sermons that I come with. Saka ndikanyamsara pese ndito masemi akawandisisa. That's very true. Tata nyaya tada kuti tichikota sama post time yadi yapera mama. Takaramba to ningira pachindora pachipokira. Mama tise kutsika. Ndandoda kuti nditini vakuru tinobvuma kuti tinenge tine mhosva kana tichiita kudzivirira vechidiki kuti vakwire kumusoro. Paul achipa advice kuna Timothy, 2 Timothy chapter 2 verse 2, endure hardship with us like a good soldier of Christ. And verse 3, and the things you have heard me say in the presence of many witnesses, entrust to reliable men who will also be qualified to teach others. That's a very good advice from an old man to a young man. Yeah, okay. And another thing, ndekuti ndofunga ndakabuditsa 2 articles mu group
nesinging kuti how singing inogona kusimudza congregation zvakanyanya kuita inspire the preacher coordination yatinenge tichiwe tinoita iyo notondera zvekare muworkshop dzakapera idzo dzange dziri kumbotaurwa nezvadzo ndichitsanangura kuti kechipiri ndakataura twice kechipiri kacho ndichitini ndakambotaura ndichiti ngatiwe tinotora song leaders would be song leaders. This can include my youth madzimai vana baba tive tinoenda at least a seminar entirely kuti tive tinodzidza on singing on that day ichidzidziswa nevanenge vachikwanisa kutidzidzisa on that day. Ndikati inini I'm offering kuti food yemusi iwoyo ndiwe ndinoinge ndichiipa inini zvika zvirikuombera zvenyu kamakaramba asi chatiri kutsanangura kuda kusimura yesinging kuti it's good tinoda kuti tidai tiite zvakadai. Nhasi unoyu tine urombo kuti mungati zvenyu kuextenda time sanhasi sezvo tiri kutanga yange ichikofanira kuti iextendwe hayo asi with a final word yekuti izvo in our preparations for next workshops hatichadi kuti tive tine extenda time yatinenge tinayo ngaive inochengetedzwa nekuti nhasi uno is just a review of what we have been doing. Thank you. Saka, thank you very much to sum up in just 2 minutes. Allow me to what? To sum up. The purpose of revival of this workshop, Yanga out to define a good order so that we move towards strategic planning. We circulated strategic planning and the document is a draft. Yeah, that draft for last year, 2020. Sakaririmo. My deliberations are not kita muno mukam. Akanga ngori brainstorming. Atina zopinda mazviri. But pane table iripo kana makazosvika pa strategic document yatakatumidzira. Todoti maenda muzoritarisisa. Brother Nyoni. Kuti maenda muzoritarisisa. Page 9. Pane ka table kakadai so. Makavura document yatakatumidzira pa table yakadai sei. Pa table panoti what needed for change to occur. And what needed what? Needed for change to occur. For example, to complain that we need a change for better congregations. Part of our vision. Part of what? Part of our skills. Part of our resources. Part of our incentives. Part of the action plan. Can I move 1, 2, 3, 4, 5. Change, you know what I say? Inoitika. Asika na pasi na vision. Pane ma skills, incentives, resources, ni action plan. Pane confusion. Pane ji? Confusion. Tofana uchipatisation. Tosu shansa kutukutu ma congregations. Kana pane vision, pasi na ma skills, pasi na pane incentives, pane ma resources, pane action plan, pane anxiety. Anxiety inouya, vision ilipo asima skills aji? Hapana. Just like pane outsourcing. So that you fill the gap. Kana pane vision, pane ma skills, askana pane sina ma incentives. Pane no slow change. Tinoda volunteer. Pamwe munhu ana marebhas. You should set aside my resources for that purpose. Pamwe munhu ana mari communication, ndo ma incentives ikawo. Kana kutendwa aita basa totokutendai nezvamaita. Handizve. Saka kana pasina ma incentives, pane chini? Pane slow change. Inomonyoroka. Kana pane vision, skills, incentives, asi pasina ma resources, tichinoitika. Pane nunzi force start. Because zveshe tapulana nekuda sei plan yedu inosupportwa nebudget. African mentality ngofuka kuti voluntary kutoita voluntary mahara. Voluntary toda kuti I can't charge you competitive rates. Pasa zvire kuti 00.
Saka ndoda muzigore chini manje the African mentality. Even ukana ma organization ukanze uri board member, I voluntary. I'll bring a drink. I am voluntary because I am not charging my skills. On the particular rate you could get nguwa hiyo. Asa leo tunotaka ndipaka fuels. Not for fuels. Not for kala kuti days. Anise. No kana pasi na ma resources muri kupa panda 4 start. But munhu anobva anoita kuti angora pachisasa zvinhu zvake zvemhomwe anoti kwete. Saka voluntary even vanoshanda kuma-NGO vanoziva kuti ma-NGO anouya from vanonzi ma-voluntary workers anopiwa mari yakadini yakawanda kuti akamaneja imomo. Pa-UN standard voluntary anopiwa more than $2,000 plus motikari mahara zvimwe mabenefits nedzimba nechii asi anonzi iyi anoita voluntary work. Haana kuchaja he or his skills, he or his skills. Mama said saka voluntary ni mahara. Then lastly, Sapanta Foster, by the vision, skills, incentives, better my resources, as personal action plan. By the chiba, frustration. I'm not a bit frustrated. She said, very poor as an action plan. So don't go visibility, but what is the action plan of visibility? Japana. So don't go what is the action plan for that? Japana. Sapana frustration, better fatigue. Pano for what's you. Saka our draft strategic plan ukuverenga wega zvako unotodzidza zvakawandisisa but musazoshora takapindwa toperesa toperesa neunyanzvi hwakawandisisa pastrategic drafting and takaisa kuti zvinhu zvakawandisa from your inputs kwete takazongokombaela kubudisa zvinhu izvozvo ukuverenga chete kudai soko ukatora kozisa kucongregation kwenyu chako inosunga zvakanyanyisa kucongregation iyi. Saka iyi strategic document yeGreater Harare yetisina kuzodiscussa patadiscussa kuti angoda kungopanana groundwork. And this is kuti pa next workshop do you want us now to go and review our strategic planning so that day uzobuda nechimanje nema-action plan yetinoita kuzoita pane nguva gore sati rapera kuti next workshop toda kuita zvakati nezvakati hatikangakwanisi kungomhanya tisina planning tisina ma-action plans munoti kudi nazvo. The next workshop yedu yakamira sei? Sorry, maybe I tend to talk too much. I have a problem where not all of us are well conversant with strategic planning and so forth, and even issues to do with emotion. That's why we have a leadership to guide us. Isusu tinotaka kuti isusu vedu iramu basa nderikupana kupita zvaitwa nomwe munhu. And I always say the easiest job in a media industry is the job of an editor. Ari kuedita zvagadzirwa neumwe. Imimi urongwa hwenyu makagara pasi mukaudzana kuti tiri kusanga next yedu tiri kuita kupi. Isusu tochiti pakadii pakanaka utungamiri tiudzei zvamakatirongera. Isusu toita sei what's panapa uyatataura kuti ngatisangane muna June umwe August umwe papi sometimes kutonga just finish zvakanzi navamugabe kutonga udzvanyiriri. Democracy is not always democracy. Kwamunoti kuAmerica kune democracy, there is no democracy at all. Sometimes kutongotiudza kuti we are meeting after 3 weeks tiri kumita kwakati, then tokana tichichema kuti todikuita 4 weeks tazowana tumari totangira ipapo, but we are expecting you to lead. A leader leads and then isusu toisa chichemo chedu. Just my 2 cents. Isu tati zvetaura kuresume ma-monthly men's workshop. Muri kuzvida here? Tinoda kunyatsoona kuti pane ma-results. By the time achawerengedzera tichiextenda ma-days, tongoramba tichingodzokera about the same problem and then atiimplement zvatoda kuachiva. Saka monthly yakanaka. Who would want to host us next month? Toita here first week of the month kana kuti second week of the month?
ingofamba iri vasecond. Then congregation ngatigostadipo. Ndekuti umwe utungamiri vazhinji vari muno hatisirisi kuti utungamiri kwatadii kwatabva. Saka we cannot say unless kana paine utungamiri uripo anogona kuti speak for utungamiri hwekukumba because unosvika kubvunza kuti iwo wakabvuma sei. Zengeza ari papi? Utungamiri kuzengeza nekupi? Vanhu vatizengeza mati kudi nyaya zengeza. Saka zengeza ikatipe taine padheti racho patatongobva panapa because ivo ndo varume vanoramba chidima vachiuya handizve vanotouya next time inenge ya bonus. Isusu toramba nidi tichitouya zengeza next month totogata diarize. Kuna musi wa12 unoita because kune 19 na 12 Saturday. Yes, no second week. No second week. Saka 12 zengeza handizve. Every month yakanaka. Saka tauda tione kuti musi wa12 vanhu vachabuda zvakadii. Ndikutaura nyaya yemaresources. Kuti tikaita zvinhu every month kana haisi workshop chete toda kuprepare. Zvakawanda zvinhu zvoda kuprepare. Saka toda kuzoona zvenza zvacho ndekweni. Saka munozouya toona kuti attendance iri pano nhasi neichazove kuzengeza dzinenge dzakamira sei. Pamwe mukoma muchenji vanhu vanotaza kuuya pamwe vanobva vashayiwa fuel vanenge vasina kunyatsokwanisa zvikwanisiro zvinavazodi kuita but tikati 2 or 3 months munogona kuti right dhora kutonyepa munhu asingadi kuuya haatombobiri even dhora rachezoakanganisi hozi tikutaura kuti isu ndau yamota yangu iri empty ka pane vamwe vanokwanisa kudifutika kuunikira munhu agara asingadi kuuya nyangwanya kuti gore rinouya anondifuti anopa excuse mazodaro otherwise tataura panapa kuti kune kuwana kudi hakufanani nguva dzese handizve asi kana ini ndisida ningiri nyoni kabuda kuti pfuura kutora kumba kwangu ndinoda kuti akakatapa nditora here unotadza here mazvoda saka inii kana ifiwe kandinetsa ngatiite relationship handizve ende toda kutobva nhasi zvichinambere ngatitrai kucommunicata tichidayirana handiti tosakana kupi vekuchitungwiza tosakana kwakati tosakana kwakati vane mbota fura neipapo raise your hand but raise your hand wobva kuti inini so that munhu anobata kuti brother Albert wani vari kuenda ndobva totokuvafonera ndokumbirawo I really wanted to be there on the 12th but tiri kuparidza kusetina vakati ndigoparidza pane ungano yeChurch of Christ iriko kupa 12 Saturday yes kumbirawo kuti pane hama yakashayika where one meeting the church 29 but I really wanted to be there kuno aiwa zvakanaka can we move it further maybe kumbirawo though I'm not telling you kumbirawo kuti mbona tichimvere ndiri oh okay pane chigepo chataura ichi mama titochingereka tozopa feedback taura zvine kwangukochiita herald meseji yatapasisa muntu musi watinokuwacho vanhu wazive paplatform irikuziswa vanhuamuchendi hatazopai feedback endera mberi meidi vechitorova shoko zvakanaka muri mukomiti munotokuwa feedback ipapo ipapo kana mune mamacontribution uda unodima vamakotikandira so ramzengere varutaura kuti pakuda kuti tichiita herald the message I just wanted to say kuti now we are doing something like a regeneration and a rebirth metamorphosis. We are shedding off the old skin and trying to build a new skin here.
the way we pass on the message ngaishva yasiyana nekudhara kamessage kavamfote kayakamwaziwa uda vanogona graphics inandigona graphics I was going to do that but vanogonawo mungodaidai muchisone zvimatiza mukati momo take it from the secular world or from the masekete zvikanzi kuruya kana kuti Pastor Chris you see mabanners everywhere town maadverts paradio patv zvadini newo usina kana basa nazvo zvodzamara vakutozizana zvazvo saka mamessage ngaafambe kana kusina chemadzimai chaiko kuti madzimai varume venyu musi wa12 ichuti mumabuda chienda kuaction asasari pamba ipapo matinobva kwatabva zvataita izvo ngakava kekupedzisira kekuuya mumotokari uchikunguruka mazvizwa kwawabva uya nevamwe variko nanzwa sakunguruka but ndandikufunga kuti nyaya yemamuchenjera hatina yese bata zvakanaka zvekuzovapa feedback isusu tese vanhu vacho vatifanira kupa feedback kuti andingoti 8 nando next weekend ya 19 vane chidokwa chonge varipo handizvo saka tovati enda enyumberi sobata zoti hano musi wa12 vamwe vachida kunge varipo kuti kazongotiwo wiki notel Ini bukan musa 18 or nenda aku yang macam satu bos musa 18 ini sih. Sebab tu ni macam. Bos ni kalau mana macam ni pun buat. Right. I was saying this. I was expressing myself interest of being there. But however, I cannot dictate to anyone yes. So I kumbira. Yes, but can a majority that no, let's set this date. Let it be so. Sakati shangomedera my second week. Kufanga mjoli chabo kamba exit. Plus I know our brother Mahamud is just very mature Christian. And the good thing is I'm so going to finish him. The go over chat. Saka mswa 12 o'clock. We continue. Was mswa 12 la uchipesa planning yetu of this year. Andizwe. Muko kama saka ngatuye takagadzirira toverenga strategic document ya tos adjuster patofungota pati apa adjust kata kuya tofana kuti okay pa strategic document itaramira so manje the budget maybe zvakadai but ma plans enga aite 1 2 3 4 5 time each hours workshop Hands in the past, yaingopera na half tree. I think the standard should be 12 to 3. But the challenge has always been to Tangana half one. Like what we did today. It was 12, but people were here past 1. But if you work with the program, get 12 to 3, I think we have 3 hours to deliberate what we want to discuss, and also tell you from our so, Chango Dio and the other father, the time. Sagain 12 to 3. Ma directions, Gasa directed Nukusawa in Juboyen, director Zoti Munuan, Munjubebi, E. Saka Wonata Kutsanangura was what day, Messiah Yamaya Gata GPS, one GPS. Mutsanangura features are popular. Vamanu Raska from Riman, Urabango Usna Shua, mine and Mutgarago could to Vunzanship. Saka. Let us give my directions akakwana. Tukukondi nyamswatko with our planning. But mswatko tufanangatene a planning yokuti ma workshop alutera tukute chi. Andisho.
Mutachi? Tasvika ipapo ndakusirai chairman kana wenyu. Toda kutenda ino kuya kwamaita chairman wenyu pe. I'll be the last presenter muswacheo. But kana nonoka chairman ano presenter futi baba. Asa ndikunonoka. Madogara ma excuse saka autogada kupisa. Alright, tinotenda. Ngatitore mukana uno ndikutendei mose nekuuya kwamaita kunyange nehurukuro dzose dzatanadzo. Chatinongoramba tichinamatira nekukumbira kuna Mwari guidance, the wisdom, and also strength yataurwa kuti zvatiri kukurukura izvi zvirege kuperera mukurukura. Handidi ndizvo mufundisi kwandi kuti usazoti zvakambotaurwa tiri pachitungwiza asi pasina pazvadini pazvaitwa. Saka tinokurudzira nekukumbira kuti zvatinenge tataura sezvino zvatinoti zvinovaka nokuumba sangano tiende tinozviimplementa kumasangano edu kuti sangano redu rive nethat uniqueness and vibrance inonyatsozokwana kuti it's Church of Christ. Anditika saka let's implement, let's learn, let's share, and let's do it. Zvinodini zvinobuda. Ndoda kutora nguva yakawanda ndichitaura nokuti imwe nguva ndinotaurisa. Pangotenda sangano pachitungwiza nekuti hosta kwavaita nezvese zvavakwanisa kuchiprovida nazvo. Handingagari pasi ndisina kutenda. Hanzvadzi yangu nemukuvasha wangu agara kumashure memukadzi ndo akati rara usiku hwese vachitibhekera zvatadya nhasi. Saka toda kuvatenda chaizvo. Ndo yainga ndimbotaura nyaya yemaskills here. Handitika ndakangoti hanzvadzi kwasha akaroora zvake zvazvaana kupedza nesimba rokutuma. Aiwa nesimba rokuita sei rokukumbirai. Saka ndo vatibhekera izvi. Tinoda kutenda Mwari munonatsoona zvaitwa nemunhu neskill nechido. Handitika aiwa toda kuzvitenda nevose vakakotsvera kuti zvese zvashandiswa zvinge zviripo. Mwari vakiitire zvakanaka. Tingoimba kuti zvatibatsirawo tose. Ndisati ndagara pasi zvakare pane chichemo chaiswa ndachikurukura nabrother Uchuma kuti pane hama yedu mukunamata Mwari yakabva pamurehwa vaita medical problem. Saka Monday vanofanira kuenda kuhospital kunoona nachiremba kuti vabatsirwe. So vanga vachikurukura neno vachiti asi patiri iye zvino zviri kunyanya kurema pamwe imari dzingazinodiwa kumberi. Saka tinongokurudziranawo tese vari pano nevachazonzwa meseji pamwe paichatenderera kuti tigone kubatsirana navo pakuti hama yedu iwane that medical attention kuti kana Mwari vachibvuma vagoitwa zvakanaka. So nebva nekuda kwenguva yedu nemamiriro akaita zvinhu kune vari pamawhatsapp platforms. Okay, kana kuti ngatikumbire brother mukadzi maybe sorry tingoita tichangofambisawo ndiro pashoma patinapo togona kukotsvera takanangana naizvozvo. Vei kuno kubrother mukadzi zviri kuno zviri mukuda. Brother Mtuma, uyai sorry. Asi dzimwe hama dzinoziva hama iyoyi iyi hama inopinda kudombe Church of Christ kutosungana kumunda medu pamundu waziva. Okay, sorry. Wanopinda kudombwe Church of Christ
ine panguva yepa-lockdown takatiriko ndokwatakarima ikoko. So patiri kuchechi iyama taipinda nayo zvakare, iyama munashe, iyama panyama. So wakambenge vaine dambudziko remausasi. Saka pawakaenda pakliniki maybe vanenge vakareacta here kuamoxicillin yawakapiwa, ndokubva watanga wakuita weti ine ropa. Asi mukutaura kwavo history yacho vanenge vaiti vakambozviita zvakare kumashure. Saka ipapapa sodo yakapera iyo, wapiwa treatment iyoyo, wakazodzokera zvakare kulocal clinic iyai, ndokubva wakapiwa imwe medication yawakapiwa, wakabva wazopiwa referral letter yekuuya kuHarare hospital. Wakanga wataura naDr. Mashairi kuti wauye waone ma-urologist wanoona nezvenenge. So Mutero, maybe brother Faisal Mutero, maybe namba yao inoti 0779 163 039. Inobudisa zita kuti Faisal Mutero 0779 163 039. Tingadai tauya nawo kunoku wazoshedzwa kudombosha kuna vamwe mainini wavo, wazowati uyai mutore $20 kuti waone zvakare kubatsirika. Saka tatifanira kunge tichiuya nawo kunoku. Saka musi weMonday takanga tataura naDr. Mashairi kuti wazokwanisa kuti waende kuHarare hospital. Saka ndo chimiro chiripo. Nyaya iripo ndeyengoti pasati paane mari dziripo. So ndo saka wanga wari kuuya kuti wazowe nechikumbiro ichocho kusangana. Uyu brother Mtumade makwanisa kuti from nhasi being Saturday, Sunday, kana appeal ye-WhatsApp ye-vocation now. Uzvinokwana inenge romatsira bhozi varabana matsuno varume tingori apa 10 or 25. Saka ikaiswa nhasi munoona udoda kutaura brother kuti moinyora sei. Hamuzonyere zvakawanda zvehistory yavo of course. Asi moinyora mabits and pieces asi zvichiita kuti nyaya chega chigi. Monyora kuti kana zvichibvira namba yekuti ye-vocation number. Mutaura kune agency yacho kuti zvakamira sei yawo zvinobatsira mukaikaiswa kana nhasi. I think by Monday unogona kuona paine response yakati plus through you chairman kare I'm sure anasekudzika navamwe nengikuva munoziva namwe taiti tikasangana paworkshop saizvozvo paimwe takaplay tikaifamba ikahomwe ikako kakaramba kachingovandudzwa nhasi tikaita $50 $50 chichi tichingoenda ndoka mukaizogona kubatsira masituation akafanana napi newaya bhozi kuzotanga kuda kuunganidza kumba mapinda nhamo zvinonetsa but tikangoti kakauche pekuti patikusangana we start that project yokuti ndinongoisa ka 50 bonds kachikongorora karepo then ava ndovanozoona kuti of course sisi tichaita zvamataura asi ava komite yedu inenge ine kafutingo kekutiwo tichasaniswawo kakati kakubva from the coffers of the men because we don't have funding yedu as varume. We need to start that culture again. I propose that we start it again. Agreed. The second answer question, Maria contributed right now in workshop. That number ya marks in Mchisa, contributions are more with appeal for Ikabuda workshop. Maria responded in response to the appeal. No, at the Karima congregations, my individuals, which are contributing. Do put us something. I mean, I know that's too much over Fanakuana Kuno. Pawachana uchipata mnebo ngekusipo anditi kana kuti wozi ndakona mungeta kuita kumwe kuti tishandise namba yawo yacho vanhu vanongona kuti kana pa lese mukadzi ndima kubata that fund yoya kwamuri yotopiwa ka report ilipitwa pakaimwe ilipitwa yeku tinongoita direct ka forward maybe I don't know kuti for accountability purposes maybe I would suggest kuti zvikatora the same format inongoitwa zvatinoona pagrupu zvazvo kuti kana pane munhu akuda assistance there's a responsible person anobata mari iyoyo
ozoforward handisine matrezhera zedu munenge muchimbo zvinongoitwa zvake munenge muchimbo update tawana mari yakati tawana mari yakati tawana mari yakati then mozomboiforward ndimi munenge munayo mari andimene tichibuda muno mari iyo yabviswa inenge inani saka 775 shandisa zvimwe zvisinei neproblem anenge akawanda andifanikushandisei but inini ukaibata imini ngoti apera kuchipatara inongoenda yese nemaripotsi mapisipisi anobudisa anomotivheta vanhu accountability alright tinotenda tichaita saizvozvo toda kuti unganidzo musati maenda tokutambidza brother musati vatenda chitoya mugamuchiri tichazotaura kuti panozoenda message inenge yatone marecords ayo andika saka pabuda $21 ne420 Zimbabwean dollars. That's a very good starting point. Thank you. All right. Tinotenda. Yeah, pane ishatarwa yeworkshop. I think brother Tafanzwa chambotibatsirawo shoma hanzi na brother Dururu atichadi kanongoroka message. Andika takayo draw munhu akaonawo kanenge attractive kuti zvakadi zvakarongwa kune vanhu vari kuda kuti tinge tichiungana nditika saka media kanyazoshanda technology kaita sei kaishanda nditika nongadai mbojoka ndichara chiti furai madirections amuone unyanzvi hwetechnology anditika saka ngaishande technology iyoyo kuti tibatsirekita sei kuti zvifambe toda kutendawo zvakare brother Tarumbwa nemishini yavo yavanenge vachirekodha nayo iyi ndoziva kuti munguva pfupi inoteera vachatipa marecordings acho ese nemaphotos anenge aripo zvambotaura zviya skills and your heart and strength anditika equipment yavo haise chechi nditika asi vanotoya nayo every sunday bhegi racho rinorema kana mukazoribata asi vatoya rebhara arikusisa kuti vaine equipment ibasa ramanenge vakuita vamwe vanenge vakuda ma-individual photos anga akuita pie ivo hazvina kunaka here kuti inini ndiri kuda kadhi rindobvisa mari inoenda kuhomwe yavo ivavo vari kuita basa ravo right kana ukazoitawo chemo chekuti ndoda kutorwa rangu foto randinoda kuzoshandisawo zvakati ndio yatiri kutiwo mukazotaura navo kuti ndodawo kutorwa foto rangu rakati iroro mari kuchitaurira navo kuti mavapachi but mafoto mazhinji avanotora tinoona tisisu ndeye media ndeye kushandisa muchazonati pamwe bhana inonzi chiflyer chagadzirwa chichatenge chine picture zvaitika pano nhasi zvichiti next sunday kusangana pakati anditika ndo zvavanovatorera mafoto iwoya kunyanya nekungochengetawo mamemories ekuti gore riya takambosangana paya tikata zvakati saka asi kana vanodawo maindividual specials taurai navo vane mabirthday vanoda mabirthday shootings taurai navo andika vanoda kubhekerwa makeki mai mukadzi vanobheka makeki vanoda kubhekerwa masikoniwa yaya mapai vanoita zvese izvozvo kuti toda family function but tiri kudawo mapai toda chii vanoita zvese izvozvo mwari vaitira zvakanaka asi vachaisa here because pane vamwe vangu vari kudiaspora vaiti vada kuzoona zvekuitika ndaida kuzotaura nezvazvo pakuti file rachona sofa ndiri kutarisa ichiri kutorekodha right now tapa 2 hours 54 minutes saka ndicharishare ende ndichashare pari pawhatsapp
ndichaedza futi kuisa nepafacebook page, but muchiona riri 2 hours 54 minutes rinenge rakati kurei, and ndoedza kusakata. Pamwe pachona ndinosenda zvinhu zvipfupi, pamwe ndita sei, and ndoandastenda kuti pane vamwe vanogona kuzoriona ufunga kuti rakakurisa. Tokwanisa kuti dai tabatsirana either kuri kuti aridownloada kana achiisa paflash achipa mumwe mobatsirana. Pandinoisa kana pawhatsapp ndinenge ndichiitira kuti iwewe une wifi ukaritora kana kuri kucongregation kwenyu kwawava kuchiita hameno kana share it kana whatever chauchazoita rinenge riri file rinenge rakazokura rizore ikweko. Ende panhingi pacho ese mafiles acho ndichaedza kumaunganidza futi kuti azova pawebsite. Tikuita work towards kuti pave newebsite. Saka ese akaita semharidzo se-even discussion here, we will try our best kuti ave available ari free kunhingi, and where possible paequipment yachona chatoedza kuwedzera kuti ndisazonyanyomhanya pave nemanhingi anenge aripo. And it's part yekuti we're trying to take shoko raMwari rive somewhere pari digital. And ndaitaura nchiti tinohopa kuti munhu haazofunga kuti handichaenda kuworkshop because recording yacho ndichaiwana. Kuuya kwavo kuno kuri mandatory, but kana wadesigner pfuti hausarudze kuti pfuti ichazobatwa nemusoja here kana kuti ichazobatwa nemarobhers here. Isusu are making these files so that isusu even angari muno, because it's not a case yekuti kana wanga uri muno woti ina handina basa naro file racho, ukariteerera back unogona kutozoona kuti zvinhu zvekutaurwa apa and even wane maoffices uri muoffice mako wotanga kuridza this, vamwe vanoshanda nawo vachapedzisira vane interest. Ndozvanogara ndichiemphasize vanhu kuti audio yakasiyana nekuverenga pdf kana nekuverenga message. Pakuti motikari yako ukatakura vanhu pasekeroda wozadza vanhu motikari mako, woisa file rako remusic rikuimbwa yemuchechi, woisa file rako remharidzo, zvakasiyana nekuverenga sermon uchingoiverenga text iri panhingi pako. It's a way yekuti handisi kuitira kuti vasipo chete ndo vandiri kurekodhera, even isusu varipo kana zvitobvira download the file, have it paflash, watakura vanhu wavavharira motikari mako, maakufamba murodhi wombo wati bhangeri waakuridza. Hapana anoburuka, vese varimo, hapana anoenda kupi, vese vachatorinzwa chete. Alright, tinotenda tichigara pasi regai tikumbire brother Dururu vativharireze muna ngatina mati baba vedu vanogara musoro mudenga tinouya pamberi penyu masikati ano tichida kukuchetai nemukana wataura nawo zuva ranhasi varume kuti tine chisangana chirongwa basa renyu. Tinokutai Jehovha nekuti ndokutanga kusangana mushure kunguva yakareba nemhakaendeza neCovid-19. Tinokumbira Jehovha kuti dai richipera musiki nekuti ndiro rega munokwanisa kupedza. Tinonyenge tinobva vakadai vaibatwa naro kuti dai mavaporesa. Tine hama dzakashaya pamusoro pedenda irori. Tinokumbira kunyaradzwa pamusoro pekushaya kwavo Jehovha. Asi basa renyu tinorikoshesa zvikurusa. Patobva pano tichidzokera kumasangano edu tinokumbira kuti moita kuti zveshe zvatakukura tichaite muzvimbi kumenda Jehovha kune dzimwe hama dzatisina kusangana nadzo dzisina kuuya muno, uyezve tikudzidzisana kuita basa renyu vendorinosimukira nekuti tinofanira kunge tichiparidza shoko renyu kuti risvike kune vose vakagashira kuti vagowana kuponeswa kubudikidza nekutenda kwamuri. Tinonyengetera kuti mufambi nesu patinodzokera kudzimba mutichengete munzira yemunomusauro netsaona, uyezve moita kuti muzuva remangwana tigokwanisa kusangana zvakare mudzimba dzenyu tichikurumbidzai tichikunamatai. Mbiri nekuzotosiya kwamuri chibuda kwenyu ngakuite kuto kwedu muzita romwana kumwana mutenzi Jesu Kristu tonamata. Amen. So patiri kubuda chishuwo chedu tikambira brother Tafaza maona tichuzira toda kuita group photo rinenge tiripo tese mino tingamira nechipapi totowa foto iroro then toenda. If you have any questions or if you want to come and join us at Chitungwiza Church of Christ, makasununguka kutibata pa namba dzinoti 0774 347 122 kana pane dzimwe namba dzinoti 0772 859 945. My name is Judith Chia and I hope you have benefited from this record.